Hi, good morning, good afternoon, guys. Good afternoon, guys. Good afternoon, guys. Murise say, how are you guys? Murise say, how are you guys? How are you guys? How are you guys? How are you guys? Ingwe time to ya ukawea oshedza wako share life. Ukawea oshedza. Yes, Julie, I can see you. Pamsola. Yes, Julie, I can see you padding up, guys. Ukawea shedza wako over share our life. Yes, Dre manangu, how are you? Nda usunga phone any moms. Right. That's a much probably don't know where to can Matove ko yeCaanani askana daiti atisikuda kunonoka guys ukauya ibva wangotega wako kubva mashare life tega wako kubva share life timbonyatso taura nezvenyaya iyi. These things are happening Zimbabwe. This is where we are going, guys. If you remember ndichitaura musu uno hapana 2 days up ndichitaura kuti munyika medu ka mune zvinhu zvakawanda zviri kuitika zvokuti tiri cased. If you still remember me saying kuti we are cased. Ndikataura nyaya yekuti vanhu vekwamarange 2 days ago ndisati ndanzwa nyaya ndikataura nyaya yekuti vanhu vekwamarange vanosiyiwa vachiita zvavanoda vachiroora vanhu vachirodzana nema13 years vachirodzana nema14 years. You still remember me saying this kusora nezuro chiti vanosiyiwa vachiita zvavanoda because panenge paine catch. There it is. Nyaya Madzidza Ishmael, guys, ini pekutanga ndakuiona ndakatanga kuionera kuibata padenga nesuro ndaibata nezuro padenga ndopandadzokera back kuenda kunyatsonoteerera life anditilda kuti ndinyatsonzwa kuti chii chakanyatsotanga kuitika. Animaona ndasina kuiona live iyi. Remember zvinhu zvakawanda zvangotidarikawo. Animaona saka nezuro payakaitwa ndibva kusangana ichiitwa but yatove pahafu ndibva ndakuteerera ngati nyaya ipane kwayakatangira. What really happened? Ndibva ndadzokera kumasure. Hey guys, these things are happening munyika muZimbabwe, munyika medu. But zvakadaro adina notaura patinenge tichitaura papaya vanhu vanenge vachiti hazvina basa zvinotaurwa. Ndakambokudzai zvatinotaura zvina basa maissues enyika ana basa. Vana vamakanzwa kuti kune vana what happened to child safeguarding. Vamakanzwa kuti 12 years vinenge kabereka mwana. Chekutanga guys, maswera here kumatima enyika. I hope maswera zvakanaka. Toda kupa kutenda kuna Tete Tilda vakareza alarm idenya yanga isina kuuya pamhepo dei pasina action yakatorwa. Tete Tilda toda kutendai nebasa ramuri kubata. Thank you very much. Rambai makadzvanya dei manga musina kuudza muita whistleblower panyaya ishi kuti maauthorities azosvika pakutora action. Mapurisa ekunyabhiri vaizviziva kuti kune prasi rakadai, but they did not say anything. They could not even alert their superiors kuti kune kufamu rakadai. Toda kuti tiende kunodi asitaona video SIS MELLY aiwa nolini kana waona video hauna kuteerera ngikiri interview yakaitwa nababa nesu. Go to the interview live pakatanga nyaya unonzwisisa. Baba vakataura kuti ndasangana nemwana akabereka mwana wake ane 12 years vari kumakuva vachibva kuguva kunona guva remwana wasisi vavo remwana wabhudhi wavo here. Vakataura kuti mwana ane 12 years even tsano. Vakataura kuti mana vadiki vane ma 12 13 years 14 years vanotodza kuti vatori reluctant vatori mumupurazi imomo vachifamba vakabereka vana vavo vatori kudzimba dzavo. So ngatiregei kuti tiuye tichida kudefenda guys zvinhu zvakaipa. Tomorrow it could be your child. Comment section muna mai vandakaona vakanyora comment yekuti mwana wangu inini akatiza ndakamushayiwa akatiza akanza akaenda kuchechi ikoko. So meaning to say kuti hanzi ndiye anasi futi. Thank you Resina. Meaning to say kuti mukayenda mwana haana mugoni anditika mwana hanzi takes a village to raise a child. Mwana wako anokutiza achinda ikoko. Chekutanga vana va guys mukanzitasaka these people were brainwashed. Ishmael is running a cult. Kune vasingazivi chinonzi cult iya ndio inonzi cult maiona. Tinoti kuZimbabwe hakuna macult. KuZimbabwe macult ariko. You have seen it yourself. Hamna kudzwa. You have seen it yourself. Macults arimo muZimbabwe. And it's not only this one. Macults akawanda kuZimbabwe. But no one speaks about them. Vanhu vanotoona kuti tinoshamisa comment section at Tete Tilda yanga ichitaura kuti we know about this Baba Madzibaba. We know about this profitable. People knew.
but nobody said anything. Kusvikira ava muri iyi toda kuipa sando dzayo muri iyi. Vashandiswa naMwari kuti vainde kuStar FM. Zvikwanise kuzikamwa nenyika kuti pakwanise kutorwa action. Muri iyi dei yakangoona ikanyara. Guys, pasina kuti chika kuti kudini. Makaona mai vemwana akashaika. Makavaona. Dei pasina mwana wavo mukomana na baba vaya baba bamnini vaya mai vaya vari wanonga singasimudzi musoro. Muri kutozviona. Mai vaya vanga vasingatosumudzi musoro. Vakatongobva kupurazi, vakadzoka kumba kwavo vakazvinyararira, vakakontinua nelife yavo as if nothing happened. Havana kana kukwanisa kuisa whistleblower or anything. Makatoona mutoona kuti munhu achiri under blackmail, under brainwashed even now. Pfungwa dzavo sadzati dangani zvakanyatsa kuti 100%. Andi muri kuona zvinhu zvikuitika munyika medu muZimbabwe. Matinoti mune mutemo. Munyika matiri kuti tine vatungamiriri, mapurisa arimo, law enforcement yatinoti irimo yakaiswa. Law enforcement munyika yedu inogona kubata vanhu vematomatisi vanotengesa mustreet, ichigona kubata vanhu vari kutengesa maairtime mustreet kunzi ibvai musatengese, vachisungwa vachinovharirwa. Kune nyaya dzakakomba dziri kuitika kuseri. There is no safeguarding of children in Zimbabwe. There is no safeguarding of the vulnerable adults in Zimbabwe. Even boy child chaiyo is not even protected in Zimbabwe. But Zimbabwe yedu inogona kusimuka mapurisa kutumwa kunzi endai munobata mukliye vanhu vari kutengesa muHarare muna first. Mapurisa anogona kupiwa instruction yekunzi endai necity council munodhirisa dzimba dzevanhu vakavaka pakati. Ndo zvinogona mapurisa edu. Share your life, guys. Share your life. Share the life, guys. Share the life. Share the life. Munoziva kuti Tete Tilda vari paspotlight Zimbabwe yese. Tete Tilda vanoshandira Star FM, the biggest radio station in Zimbabwe. Kune zvimwe zvinhu zvokuti vanogona kuti chero vakaudzwa vakaona. She can't say that pamhepo. Zvinotovharwa, isusu tozvitaura. Zvinogona tonzi iyi nyaya iyi haikwanisi kuenda pamhepo. Because vari paground. Ende havangawanikwi vachitaura zvinhu zvokuti she can't. Kune dzinokwanisa kutaurwa. I would like to believe kuti kune dzakawanda dzinouya nemaoko mavo but dzimwe dzinongonzi iyi haikwanisi kuenda pamhepo. Therefore, it will die down like that. It will die down like that. Vanenge vachitoda kutoenda beyond Tete Tilda vaya. But ndida kukudza ichokwadi, she will never, she can't. Because radio station yavanoshandira, it's one of the biggest radio station in Zimbabwe. And the radio station ikuti iyo one of the biggest radio stations in Zimbabwe. You know now those who be involved. Motozviziva, kune selected things zvinotaurwa. Zvinotanga zvitoenda kunoonekwa kuti kunotaurwa zvenyaya yechi, is it worth it kuti iende public? I would like to believe kuti nyaya ichiuya kuti zvinoshamisa, nobody saw this coming. Even vari mukati momo, havana pakanzi kune nyaya yevanhu vari kutsvaga mwana wavo akafa, havana kufunga kuti nyaya ichanotora twist and turn yekuti kuchanobuda zvefamu iri. Come on, look at this, guys. Look at this. Antika, kune more than 100 families dziri mupurasi dziya. Toda kuti tionesane, munoti tinopenga, antika hatina focus. Toda kuti mumboteerera. Tine vamwe tine pfungwa dzakadzika, but I don't have the people who rallies behind me. Kuti gadzise zvinhu zvinoda kutaura. Antika, because Tete Tilda vatotaura mapurisa atoenda nyaya inobva yatongonyaragwa. Chavepo ndichitira zongopa feedback kuti munhu akasungwa, kuti nyika iupload kuti munhu akasungwa nyika ifare. Animaona, but anogona kunzi akasungwa. What will happen to these people vasara? Hapana ila anogona kusara chikontinya. Ndoda tunyatso kuona saka pinda munyatsi zvairi. Munyatso kuona why I am saying this. Kana paine more than 100 families dzakadziri mucult iyi dzichigara mupurazi rinozikamwa. Mapurazi ari registered kuZimbabwe. Purazi rinozikana kuti purazi nderaningi. Antika pachionekwa, guys, toshaka kundeta seko ndobvisa lingi here kwakutsva. Kumba kwako iwewe kwaunogara kuHarare, pakaonekwa pachipinda vanhu out in and out in and out zvisinganzwisisiki, mapurisa anouya. Ndiri kunyepa here. Let's agree or not,
imba yako iwewe ikaona pachipinda vanhu 10 pazuva zvisinganzwisisiki, private property yako, vanhu vachibuda vachidai, mapurisa akabata alert, pakaita munhu atana pane vanhu vanopinda vasinganzwisisiki vachibuda, mapurisa asvike here kumba kwenyu. Ndoda kuti tikonfirme tifambidzane mbiri nambichana tichionesana hauye here kuzoda kutsvaga kuti pamba penyu pakuitwa nezvei, pari kutengeswa zvinodhaka here, pari kurwa nabrothel here, pari kuitwa nezvei. Private residential havauye here mapurisa. Unoya ushungurudzwa nditi. We are talking of a price ranga rine more than 100 families. Mufamily 100 families hakuna family planning. Handi muri kunzwa, meaning to say kuti vanhu vanongozvarana. Saka nachinzi more than 100 families. Handiti probably let's talk of maybe tongoti vese pamwe mune vanhu vanosvika tongoti maybe 150 families varimo. Vanenge vachibuda muprice nekupinda. Vachibuda nekupinda muprice. No one talks or no one talked about this price. Mapurisa aiona mazozvitagwa nababa vavaya kuti mapurisa ekunyabhiri akati hakupindwe nokuti tinorohwa. Vane noisi. Vanhu vemutema vari kutya kunopinda, muri kuparwa mhosva nekuti vanotya kurohwa nejust ordinary citizens of Zimbabwe. Vanhu vemutema vamunangagwa, I hope you are watching. Baba venyika, mapurisa ari kutya kunopinda mupurazi mune iwe neni tisina futi, because kunorohwa vanhu. Law enforcement inenge ine mabaton stick, inenge ine inogona kuenda kana nefuti kana nematear gas, hamupindiki nokuti ukapinda unorohwa. The same guy, video yemakore akare akambobuda mapurisa achirohwa, kuri kunzi he is the same guy and the same church. Ndoda kuti muone kuti church iya nenguva iripo ende inotozikanwa, but hakuna munhu akasimudza musoro. Mapurisa ekurohwa kuZimbabwe gore riya akamhanya. The same guy madzibaba Ishmael usho ndiye ari kunzi ane chechi iyo ndivo vakamhanyisa mapurisa. Vamhanyisa mapurisa akaenda kujera akasungwa. Nobody cared ku law enforcement kuti adzoka andika ari kuita nezvei, ari kudini. Akabva abuda kanobuilda a massive cult yakadarika yanga nayo pakutanga vakamhanyisa mapurisa iyi. Saka mapurisa pamakambomhanyiswa mukaenda kunomusunga, vanhu vamakaona vakakumhanyisai panguva iyoyo vakasungwa vakuru vechechari, makabva mangofunga kuti zvapera. Mapurisa ekunyabhiri nhasi tinemi, pamunoziva kuti kune prazi handitika ririmo munharaunda menyu rine potential yekuti muri kurohwa crime imomo, why didn't you alert your superiors kuti kune nyaya yakadai? I'm sure you could have alerted your station commander. Station commander oenesa nyaya kana kuHarare kana nemasoja auya kuzobatsira, mupindwa imomo. You kept quiet. Maigona ngouya noripota kuzondivana kwauya kuzoripota kuti munotyisa atigoni kungopinda. Eboni tafara hakuna miteuro yavaipiwa, kana vanhu ava vaitopiwa zvimwe zvinhu zvaishandisa kuti zvivadzongaidze pfungwa. Muteuro chinonzi munamato wakanamatirwa nesimba raMwari haudzongaidzi vanhu kudai. Simba raMwari haridzongaidzi vanhu vari innocent kudai. For years vana vadiki ma12 13 years achizvariswa vana. Guys, don't you be thinking kuti kune vanotoziva vakabuda omu vakanovhura avo makauti, vakabva kuna madzibaba Ishmael vakanovhurawo avo makauti somewhere, because vakaona that this person is benefiting. And the prize akapiwa nani? Akapiwa nani prize iri rekuti aitire zvisei? Muri kuda kunodestroya dzimba dzevanhu vanenge vakaburitsa mari kukanzuru, vanenge vakaburitsa mari kumaland barons kuti vatenge mastenzi. Mukuna nodestroya, but you are not going to destroy maplastic akaiswa kumaprazi uko. Iko zvinopindura kumasabhuku. Sabhuku ilendi yasabhuku, handika ilendi yasabhuku, handika vanhu vari kuvaka kulendi dzaninga puwa nasabhuku. Mapindura kuenda kunopwanya ikoko, ko vari kugara maplastic maenda kunopwanya here. Vari kugara maplastics maenda kunopwanya here. Muri kuona zvandokuudza kuti vanhu vari focused kune wrong things. Tinodivert kwa focus yedu so that we don't see the important things. Vari kunodzingirira vanhu vari kusiti ari kutengesa zviri legit kuti akwanise kuramisa mhuri yake, kuti mhuri iende kuchikoro. Vachisiya vanhu vari kunobuilda, handikwanzi vakamukomberedza
King Herod uyu vakamukomberedza vane dzimba dzavakatovaka mastructures imomo hadzindi kunopwanywa. Sabhuku munzvimbo iyoyo muna sabhuku knows about this area, but nekuti kunorohwa vanhu akatya kuendako. Probably akangoenda kunodza mapurisa. Ishe chief wenzvimbo iyoyo vanoziva vanhu vavo, vane bhuku rinenge richiziva kuti family yakati inogara pakati, family yakati inogara pakati, vane bhuku chief inenge ichitoziva vanhu vese. Nothing was done. Hapana chakaitika. Cult iyi yakatopararira munyika yeZimbabwe ende dzakawanda vari kunyika yavari kuti kunyika yeCaanani. Who in his or his right senses anozwa kunzi wakubviswa musociety, tengesa imba yako uye uzogara pano uchirima uchindipa zvikafu inini uchibika sipo pano vana vaende kuchikoro vanogadzira mota hatika hakubvumidzwi kugara nemari munodya muriwo ndiana ari normal guys anoitwa izvozvo anoitwa izvozvo nemumwe munhu anoshandiswa neumwe munhu kusvika palevel yekupusa kwakadaro ari normal ari in right senses kuti ndiani. Kumakuva kunonzi kwanzi kunofa vana. Dati muone cult iyi uyu Ishmael uyu paari kubatanapo vanhu kunofa vana every day. Vana vatadza kufa kusina shuga, hakuna dovi, vana vatofa nemalnutrition chai ndiye vari kutofa, hakuna chipatara. Mwana akazvarwa tiri kuna nambuya nyamukuta anozvarisa vana, pane zvinhu zvinoda kuitwawo pavana vanozogwa maziva kuti kwasiyana siyana zvinenge zvichidawo kana medical attention chaichai. Hakuna chipatara, hakuna kana anything, hakuna kana chinhu, kungodzi ngangozvarwa chindai mochengeta mwana kunorarama vana, kunosara vana vanorarama nenyasha. Even ari kumusha deep in the rural areas, pakazvarwa mwana ukazvara mwana nhasi wako deep in the rural areas handika wamuzvarira mumusha 24 hours kana kuti the following day you go to the clinic and report ndakazvara mwana wangu ndakazvarira kumusha vanoasesa mwana handika vopa mwana ma necessary treatment yanofa kuti vamupe newe wacho mai avanongozvarana. Saka vana vanorarama apa vana vakaita sei? Vana vanenge vakangonzwa anenge angoraramawo nenyasha, vana vanotofa. Handi mazachidzanzi pazuva kunogona kufa vana 3-4 pazuva, kureva kuti vanhu ava vakakura ende vakawanda. Kenani yavanenge vachidzatanzi tiri kuKenani kunyika yeland nehani yavanenge vachiudzwa kwavari kudya muriwo usina mafuta, vari kuzviona vari kunyika yeCaanani, kubrainwash kwafungwa kusvika palevel yakadaro. Guys, chero ndakachiti kunyika handisati takambovhunduka patakadza kuti futi dzapinda muZimbabwe. Tikati ko futi dzapinda muZimbabwe dzikupinda nepai? KuZimbabwe kwane futi, kuchinzwa nakurobo nakurowa nefuti tikavhunduka. But this aiwa zvatora mukombe guys, kuita more than 100 tokoti 150 families dzikugara mupurazi risina whoever bothered to care and see kuti what is going on there. Let me tell you, right, here is my theory. Ndisati ndakuvhurira macomments kuti muye mutaure, tinoda kuidiscussa panapa nyaya ishi. Handichika, here is my theory. 150 families kwete people vari kugara apa panzvimbo iyi havana zvitupa. Hakubvumidzwi zvitupa. Handiti kusingabvumidzwi zvitupa hakuna munhu akambota nezvazvo, including mapurisa hapindimo, vanhu vanochekana kupinda. Handitika, somehow don't you think kuti kune vakabenefita nekusheka kwevanhu ava zvitupa zvavo? Hamufungi here kuti kune vakabenefita nekupinda munyika nekusava nevanhu ava, and these people wouldn't even want them to be known kuti havana zvitupa kuna nzvimbo yakadaro, because vaingopinda kunzvimbo yekuti, let's say, regai ndizvipe example yangu, let's say inini ndinoda kuvhoterwa, kungopinda mumoti vanhu isai x apa, hakuna verification, hakuna chitupa. Saka mini ndise kuti 150 families ava varimo, kana vari vanhu vari kusvika 15,000 vanhu vangu obvious, and therefore vane mukuru, kungotaura nemukuru wavo odza munhu wese kuti munhu wese x apa including zvana zvovhoteswa, kana topinda ari mudhabhu kana triple kunzi isai max posa voisa max zvotakugwa zvoenda uku, hapana trace,
hapana trace. In return, havachabvunzi kuti muri kuitei pano, havachabvunzi kuti muri kugara sei, havachabvunzi health hygiene dzevanhu. Matipa zvatiri kuda, saka continually yamuri kuitawo ichitotakura mapepa edu toenda nawo. Ifungwa dzangu idzi. I could be wrong, I could be right. Nokuti you can't tell me kuti guys prazi mafamilies esa makaona aya vanogara muya and then no one noticed, no one even spoke about it. Kuzozenda pamhepo. Kune vanoziva, kune vaitoziva, kune vanotoziva kuti nzvimbo iriko inoexista ine vanhu vakati, kune vanotoziva. But they could not say, they can't say because kune mukaka wavo neuchi hwavo ikoko. They can even repeat the process such a times 10 kana times 50 simba ravo chete. Ini pacha zvangu shumburesi dzafungwa dzenicha zvamunoda. Pane vakabenefita, kune vaitobenefita. You can't tell me kuti government does not know. The government is the law of Zimbabwe. It knows the address yekumba kwenyiwe. Kune chinhu chinonzi census. Panozikama kuti kumba kwenyu kunogara vanhu vangani. Whether uri kuprazi, uri kumusha, uri kupi, kune census kuZimbabwe. Government inoziva vanhu vayo kuti pa number yakati vanogara, family yakati. Iwe unamboona kuti vanoziva, isusu vanoziva ma-address edu kuti uyu anogara pakati database tirimo, kune database. So how come only this Brazil has kuskama? Only this Brazil has kuskama. Why? Now Zabuda panepo. That's when we start to see the action. Ukanoka mtamuriwo unisivane salt yes pindile. But vari kuona vari munyika yeCaanani vakamirira kuparira kwenyika. Brazil chekutanga akariwana ipirino akomodita vanhu vesa. Akariwana kupi Brazil no akomodita more than 100 families. Ndobvunzo wokutanga akariwana ipi. Because mapurazi maplots aya aichekerwa vanhu, maichekerwa. Handifungi kuti kune akachekerwa plot kuti unokwanisa kuakomodita vanhu vachisa zvidzimba dzavo vamwe vachivaka zvemaplastiki wokuchekerwa pakadaro. Waimbochekerwa munda wako kuti urime nepako pekuti ugare. Munda wako chaicho wawaizonzi unovakirwa kuti pasvike kana kuti vanhu maybe kana 10 families kana 20 families hazvaigona. Saka purazi iri rakavepo sei? Ishmael uyu akapiwa purazi iri sei? Akariwana kupi purazi iri? Who hanzi ituma purazi right? Tuma purazi iwa unakana stand wakazama kuitenga stand chukavaka imba ikaya ikaputswa. Ishmael ari kuita mastendi 2 ekupromota cult muZimbabwe. Don't you find it weird somehow? Don't you find it weird somehow? But it's not. I mean, how did he acquire that big plot of land? Vanhu ava vakabvepi? Good question. Vanhu ava vakabva kudzimba dzavo. Handitika vamwe handizivi kuti vachinda vachidini, but chero vakabva kudzimba dzavo vachinopinda mupurazi shumbresi. Ndatikumba kwenyuwo pakatsura pachipinda vanhu nhasi. Kateni chaiko panosora paraid wakunzi what is happening, what activities are being done here. Purazi rinotoita activities more than times 100 pazuva because rine vanhu more than 100 families. And mapurisa ekunyabhiri confirmed kuti vaizviziva kuti purazi asi vaichakupindwi nokuti kunorohwa vanhu. I would like to believe mapurisa ekunyadzira nayoka aitobenefita kuna Ishmael uyu. Ini pachi zvangu mapurisa aibenefita kuna Ishmael uyu. Nekuti why baba vatara patakaenda mapurisa mapostori akauya neuwandu hwavo. And asisusu takanga tida kuisa complaint takanzi tikuda vanhu 2 chete. Asi ava vakauya neuwandu hwavo. Why? Why? Mapurisa ekunyabhiri aitobenefitawo kune vanhu ava. Wapinda mupurazi mukautu haubudi. Mugabe mozati munhu ukunza karova vanhu zvakataurika munguva yaMugabe achiri mberi. Iyo mapostori iwaya ekurova vanhu Mugabe akachiri mberi. Kukauyawo vamunangagwa vakaita take off vakati vaizviziva vakazviona vanga vagara varimo muZANU-PF pakarwa manikiri
vakauya vakatadza kuita action. Come on guys, tipewo serious. Government leaders love tipewo serious. Come on, are we asking for much? Are we asking for so much? Are we asking for so much? Sevana veZimbabwe. Tipewo serious. Tipewo serious. Do whenever you are kunyika ere kuti makutwa makauts mu Zimbabwe. Makutwa makauts mu Zimbabwe. Do kuvakanyika kwacho ere. Kokuti you don't even know what is happening in your own country. In your own country, you don't even know kuti kune prices dzekuchengetwa vanhu. Andika vachigara imomo vachiexploitwa imomo vachirepiwa because kune macases akawanda erepo repo atorimo kana vana vachivada chibharwa vachivata nevarivana vadiki haisi repo ereyo. Takauya tikataura nyaya yemarange panapa. Government of Zimbabwe, you failed kuti musumuke muprotecte vana. You failed. Ikangopera kunge pasina chaitika. Taisama titataura nyaya kuti vedu vana kuchira vana kwamarange onai vedu vema 13 years vana ruku onai kana zviita hazvisikuitika hazviitiki. Hakuna anything chavakaita simply because vakawanda vana ava. When it's time for votes, munoenda ikoko ende vanovhota. Vanoziva kuti they have your back. Vanoziva kuti they have your back. So chero kudini vanotokonzera chita zvavanda vachiputsa mutemo. And they don't do a thing because ndokunobva mavhotsi enyu. Ngataurei chokwadi. Ndokunobuda mavhotsi akawanda mapostori uku. So vanotaya vada. Iwewe inanotengesa uri pana first paya. Uone kuti unorogwa zvakaita sei. Unotengesa vegetable kana maswits, uone kuti unorogwa zvakaita sei. But kune vanhu vari kuvhuna mutemo chaiko zviri so, and nothing is said about it. Nothing is said about it. Nyaya yakabuda nezuro. Taona action yemapurisa achinda nemabhazi kutakura vanhu. Till today now, asati taona press release kana press statement yabva kuna mai venyika. Mai venyika asati taona pamasumuko muchitaura makamirira vana. Makamirira vana vese vari kuabhuzwa vachiabhuzwa vachidi vana vakaputigwa vasiri kutoziva kuti vari kutogara kune imwe world, their own world isiri yatiri kugara isusu. Samai mwewe wenyu ngadei wableeda. Mwewe wenyu waurwa. Until now akusati kwava press release statement yaburitswa kana pamabuda womuchitaura wenyu kuti vedu we vana safeguarding of vana samai venyika. Hamunei nazvo. Hamunei nazvo. Kana pane vanhu right mubvunzo wangu uko zvino zvitsada kuvhurira malaini ndokuti guys vanhu vese ava vakabviswa right. Kune vana vakakurira ipapo papurasi vakapiwa kune varume papurasi ipapo yatove memhuri yazvimiririra kai vakatozvarawo vamwe vana vavo 1 or 2 yatove mhuri yatozvimiririra nditika vaburiswa papaya. Ndoda kuti muone patotaura nyaya dzakadai hauwani pane vanhu vakawanda. Hazviiti kuti pawande vanhu vakawanda asi dengandauya nenyaya isina basa dei takawanda. Pane zvinhu zvakadai hauvawanda ndopana takaroyiwa maZimbabweans. Takaroyiwa. Vabuda right now. Do we have a center yatinokwanisa kunoisa vana nemburi dzidzi? Because there should be shelters. Sedzimwe nyika. South Africa, Botswana chaiyo. Malawi ukapindamo ukaenda kunoita refugee kunopotera kune masenders amunoiswa vanhu. Ndikutaura ndataura nyika dziko dziri kuAfrica. Anditika right now vanhu vaburitswa ava vari kuendeswepi? Vanhu ava vari kuendeswa kupi? Kune masenders here because vanhu ava vari kutorarama mune imwe nyika yavo vega. Even right now sati vabhilivha zvekuti vari kufunga kuti ndezvekunyepa vari kuti mavadzosera futi zvekuijipita kwavakanga vatiza. Handika vanotomboda counseling, vanotomboda kurapwa, vanoda kuenda kuzvipatara vanhu ava kunotariswa kuti vanga vasingapana nemasikere because kana vakuvaririsa vachidzokera back into the community and just to protect also other innocent people that are in the community. Vanhu ava vari kubva kupurasi
hata kuKenani kuko vava utanga utariswa kuti akuwa vana here ma-STDs avanawo zvimwe zvigori ordinary handitika kubva usati vaiswa muvanhu because otherwise kana iri tafara yese rinoaffectwa negonorrhea kana siki kana iri chiya nheno vose vanoparara ikoko nevanhu 2 vanenge vangopinda musociety imomo handimaona saka chii chaitwa kuvanhu vari kunogariswa kupi mubvunzo wangu kunenge kune senda yavanenge vachipiwa chikafu vachiti vakagara ipapo vachimirira kuti vaiswe kudzimba dzavo vanhu vakadai ndofa kuti vapiwe pakugara kune dzimwe nyika kune malenda anenge akatomira marooms dzimba dziriko dzinomira panguva dzakafanana idzizi vanhu vaya vaneswa imomo vogara imomo vachivakirwa kana zvabvira kuti vaende. What is going to happen to these people seeing zvinoitika munyika medu? Vari kuendepi vanhu? Pane vana vanoda medical attention right now, vamwe vane polio, vamwe vane mizuko dzavo vasingabayiwika, vari kutoda kuenda kuzvipatara. Kuzvipatara kwacho vari kuenda kunei? What is there? Kune majekiseni measles iriko here? Polio iriko here? Kune madrip here? Kune vamachanozi vada kutoadhibhita chako chako? Kune mibhedha here? Kana kuti vanhu avachanoti zvina tidzokere kunyika iyo tinogara takamirira mambo wedu, vachadzokera vanokontinya handizvo here? Fonai mutiudzawo zvamunofunga nechitiko chamadzibaba Ishmael nevanhu vese ava. Mugoudzawo zvamunofunga nekuti negovernment yedu kuti what is really going on, chii chiri kuitika. Vanatogwa 50 nemapurisa vakaendeswepi nailisi. Social welfare yedu kuZimbabwe ine maresources ekuti ingatora vana. Social service yedu kuZimbabwe ine mahomes here masende ekuisa vana ava vachidya 3 meals per day. Zviriko here? Ndomubvunza wokutanga kuti vana vatunda kunosafa nenzara ikoko. Hello paKenani, muri sei? Mushe muri sei SIS MELLY? Tiri right. Nyaya ndibata pamwana uya anga ashauri kuti baba vangu vakasungwa uri ikoko. Hanzi vanoti hakuna munhu anosununguka neoperation munhu sanofanirwa kuita natural death. Vocheka munhu nereza kusvika munhu afa for what? Kana vachiti hakuna munhu anofanira kuita operation. Reza yacho inenge yabvepi muya musango machemo. Hanzi akachekwa nereza SIS MELLY mukadzi kusvika afa. Mukadzi ainzi haatosununguke vasati vakunamata aitosununguka neoperation. Eni nyika yedu so izvezvi lady yamuri kuita ida pamba pachitaurwa kuti of course. Mazimbabwe takarewa nakafa. Thanks SIS MELLY ndiri pabasa zvangu. Alright, sharp, thanks my dear. Right, munhu anonzi anochekwa nereza kusvika munhu afa achinzi iwewe hakuna munhu anoitwa operation. Come on guys. Hi Chipoko. Hi SIS MELLY. Muri sei? Ndiri right zvangu, muri sei? Zvino Chipoko zvachaputisa face. Chipoko chacho. Face yabuda. Andakabvaliza. Waputisa face. Waputisa nemistake. Kusikiri ndanotogwa so. Alright, taura kuti nzwe muono wako. SIS MELLY, Zimbabwe nyika iyeyi handizivi toti chinoda chii kuti isunungurwe. Zvinorwadza. Ndanga ndiripo pachitaurwa nemai vaiva kusununguka vakachekwa kusvikira pakufa. Pazotaurwa futi zveimwe nyaya yekuti izvoni hakuna mukadzi, hanzi hapana mukadzi wemunhu. Vari kusanganiswa imomo zvekuti vanotowana mubedroom mune murume wemumba makabuda anowana padhoo pane tsvimbo yekuti anonge achitoziva kuti mune umwe murume apinda. What is that? But nyika yedu hapana zvairi kuita. Vachaita sei? Hapana centers kuZimbabwe. Ndokauti yacho yekuti zvandataura kuti vanhu havatogwa vaifa musociety right now vatogwa ndika vachareleaswa because hakuna mahomes kuZimbabwe mashelter ekuti vanhu havanokwanisa kuiswa. Saka at the end of the day vachangoreleaswa. Handiona vari kupinda musociety vakatakura zvirwere. Handikuona vakuserwa muvanhu vakadaro. Saka what is going to become of the society nevanhu vari innocent ane ndawanawo munhu wangu wandanyengwa naye asi kuziva kuti munhu yakabva kuKenani anenge asingasiyi ototi ndawana muchinda chii chaitika. Which means
mubvunzo wangu ndinoda kubvunza handisi kuti munogona kundipindura here kuti toti madzibaba ava vanga sinzi muri kutaura zvokuti mavhoti avo ndokwaanga achibva kuvanhu ava madzibaba ava vari pamwe chete nevanhu vegavhumendi here? My sister, ndataura ndikati muono wangu. Muono wenyu? Ndati muono wangu nokuti inini wai ndadaro ndakupai madzidzo kuti you can't tell me kuti purazi rakakura kudaro rinopiwa munhu ati pasina trace. Munyika panozikamwa kuti purazi ningi rinogara ningi, purazi ningi nderaningi. Ende purazi apana mapurisa ari padhuze. Activity inoitwa nevanhu panogara vanhu vakawanda kudaro vachipinda vachibuda vachinotenga zvinhu zvogadzira iwo dzosipo varume vachibuda nemotikari andika zvinotoonekwa mapurisa never bother to go in and check kuti chii chikuitika purazi upu hakuna. Yes. Saka ndosaka ndati possibility 153 hectares iwe akariwana sei ngatangira ipapo 1 2 kuchekwa vemutemo kubva vakaziva kuti zviri kuitika izvi vakaramba vakanyarara zvatobvondoka pamhepo nhasi vasataka kutora action. Saka don't you think nepfungwa dzako iwewe don't you think kuti pane zvokuti nokuti vanhu avaka havana chitupa havabvumidzi kuti vaite zvitupa anditika kana ndakangwara ndakapinda zvangu muyamya inenge iri secret yangu nevanhu vakandikomberedza kungopinda ndane ndovavhotisa kana 150 vachingovhota hazvina trace because hapana chitupa. Saka inogadzirisika sei nyika yedu SIS MELLY? Ndoyatingotaurawo nezvazvo kuti mwari vapindire tingotaurawo nezvazvo vaone kuti hatina kunyanya kupisa tiri kungozivawo zvimwe zvacho zvinenge zvichiitika. Saka tarisa mwari vachapindira here? Mwari vanopindira sei? Mwari kana vakatisa Zimbabwe kudai soka mwari vakatsamwa nenyika yeZimbabwe, mwari vakatsamwira senyika yeZimbabwe. Welcome to one nyika yekuti tinoenda tinoprioritaiza zvisina nebasa rese makuhwa kutukana kwevanhu zvinhu zvinogadzira nyika vanhu havadi kuzvinzwa. Saka munoti mwari vanopinda. You cannot even try to save yourselves moda kuti mwana wakuseve. Ichokwadi. Tofara kuti chirongwa chenyu SIS MELLY chinotivhura njere zvakanyanyisa but hatina vatsigiri mani. Aiwa vatsigiri vanotsigira hakuna nokuti munhu wese anoda zvinhu zvino moto wemapepa unoti bhuropera ipapo tikuri entertainment. We are loyal to entertainment, remember. But entertainment yakanaka inoita moto wemapepa unoti bhuopera antika but after entertainment antika tine life sevana tine nyika yedu inoda kugadzirwa inozogadzirwa nani takaudzwa fair nyika yedu vakone vene vayo that's a fact vene vayo ndiva nani ndini newe amen. Sorry SIS MELLY ndiri pabasa zvangu but tiri mumaterese takangoteerera. Thank you mimi. Alright iripo wangu waitako. Alright chipoko chaitika chaenda. Alright chipoko. Right regaitinzwa. Thank you mimi 530 stars. Thank you my sister. Thank you very much. Unofunga kuti stars ungariwana panotsvagwa nyaya dzakadai. Stars ndikauya ndichiti nhasi ndikubvarana naSasha. Stars ronaya sekunaya apa. But anyway squats is not all about stars but to say the truth and to stand on the truth. Anditika tongomirawo pachokwadi chitaurawo chokwadi zvachiri. Hello. Yes paKenani muri sei? Hello Mende kunjani? Ndiyaphila unjani? Thank you sisibave star party yabva yatanga. Thank you star party yabva yatanga. Thank you again mimi enderai mberi khona. SIS MELLY indaba okhuluma ngayo it's a very sad story. It's a very sad thing yenzakalayo. But I remember a few years ago, I don't know if it's the same church, Shishano here in the UK. Okay. Bakhona indaba enjalo, bakhona abantu ababesenza ku-back garden besithi baya giving birth intontoni bezalisa abantu bengabasesibhedlela, that same church. I-UK did not take 5 minutes. They took all of them and they shut them down. Yes. So even if their little branches are still here somewhere, but they are abiding by the law. Yes. They were not giving the babies a medication. You know, when you give birth, or, you know, there are baby checks that need to be done. But here, they were trying to do the same thing that these women are describing, that no medication, you just give birth at home, or what. They were trying to do that here. 2 seconds, they were on BBC News.
Good. They got raided in a second. So it's just sad, you know, ukuthi angazi iZimbabwe, it's very sad. I'm half Zimbabwean. My father is Zimbabwean. I am a Zimbabwean. Yes, even if my mother is not. But it makes me feel very sad to smell. Ukuthi why does one person have so much power? You know, power, 15 hectares or whatever they are saying. That's 150. 150 hectares, that's a lot of land. It's like he's got his own country in Zimbabwe, this person. But for the kids, I just hope they take the kids. You know, I know others are saying, good, these people will go back, especially the children. I think the children stand a better chance more than abantu abadala. Why? Abantwana, all you need to do is to take them, let them see normal life. Nabanye abantwana, you know, kancane with counseling. You know, start treating them like kids. Just that exposure. Hopefully they'll come around. At first they'll be angry. We don't want, because that's all they know. That's all what they've been brainwashed, groomed to know. Abantu laba are affected psychologically. Of course. They're like moving zombies. I think the other lady, even the way they dress, they don't even have money. This man was taking everything from them. Yeah, made sure they sell their houses, properties, and they surrender to him. So even when they make produce, even if it's food, crops, they give him. And he's the one now who's going to give them. Oh, you can have 2 kg meal. You can have 2 kg what, which is very sad. Nutrition But I agree with you when it comes to say now the authorities within the area. What was making them say, SIS MELLY, yes, you can't. As authorities, we all know in Zimbabwe that Zimbabwe police doesn't play. Yeah. But the red beret, everyone knows which Zimbabwean police doesn't play. You know, if there's crime in Zimbabwe, they will dig it until, even if it's 20 years, you know. So why those red beret people dare not go to that farm, you know? Why didn't they go to that farm and ask, especially with those ones that there is no documentation? That already on its own. That's on this one, my sister, I'm not going to put it on the red berets, right? Because the red berets obviously had to be deployed from the police themselves. Now, the police knew about this farm. And that's hence they were saying, why didn't they tell their authorities or their elders, their seniors, to say, lapa sinenkinga, other activities, but we can't go because and then the higher authority would even consult a soldier, which is so it could be possible soldier, that this thing, but obviously the police knew. Like the red beret is the soldier, but then even the police, the police itself, SIS MELLY, why is an individual able to tell the police unless if the command came from the boss? That's what I was saying. That's what I was saying. Why these people are zombie lawa? Zombie cannot think. They don't know how to look sideways, SIS MELLY. If it's A, it's A. They just do A, right? If someone comes to the gate, tell them we don't want any. They can't think anything else. They just do what they're told. So if police are la akungenwa, ukusho ukuthi bona police told instruction from whoever boss wabo ukuthi laphaya ningayi, don't interfere there. You understand, SIS MELLY? I don't think those people, this bishop, whatever, pastor, whatever he is, he has got so much power to stop the police. On his own. No. No. So you see, it's very something is fishy. Yeah, something is fishy. It's very straight, but it's a good start though. Even if something is fishy, I think because now it's in the public eye, everybody's watching it. What are you going to do about it? People are raising eyebrows. People are waiting to see how you're going to handle this thing. Now, the thing with the problem that is with us as Zimbabweans, right? This story is hot now. Come tomorrow, a distraction will come. Trust me on this one, my sister. A distraction will come of socialites, bashing each other, trolling each other, and then all the attention and the focus will shift today. So no one will ever follow the story. Trust me on that one. What about Toy? Why not people Toy, man?
Why people not go to the class there? They can't toy because obviously they will get bashed by the police. They can't. I know the police will be supporting the Remember, the police also takes orders from the hierarchy. Sure. You see how difficult it is. But either way, people cannot just go and toy. For them to toy, they need to have a consent letter from the police, right? Is the police going to give them that letter? No, they have to consult from above, and the above people will not allow them to. My sister, what letter when you're holding children, when you're making 13-year-old children wise, what letter am I getting from the police? Yeah, that's what they say. Just don't and get the children out. What letter? A letter for what? You should. That's our law now. That's our law now, my sister. That's our law now. You need to be having a consent in case the police should know. Could know. If toy illegal. Toy in Zimbabwe, the police should be around. Like, okay, right now, people know in Zimbabwe, everyone knows the story, everyone is following. Maybe let's watch and see what they're going to do about these people, because these people are still there. It's one person they removed, isn't it? One person. We are watching, my sister, but trust me, I wish you didn't call me with a private number so that I would remind you the next 2 weeks to come. Oh, it's a private number. I wish so that I was going to ask you, my sister, what happened to that story? It's going to be 2 people, maybe the Tilda will start by following up, giving people feedback. Then when it's over, it's said to be in prison. Then everybody will be like, oh, okay, he's now in prison. That's it. What about these people? He who was with, what are they going to do? What is going to happen? How are we going to know what is going to happen from now onwards? Maybe ask the public or the people around the area, or maybe the relatives of these people. Even if these people, people have to understand now, since everybody knows the story, you have to understand who died. If I'm not your relative, understand with a heart of forgiving to say, you understand? Now that depends. Now, my sister, the other thing, as much as we want all this to happen, I'll just give you facts, and these are some stubborn facts. As much as we are saying a very good thing to say, probably they should reach out to the families of these kids or people that are there to welcome back in their homes, because most of them they won't be having anywhere to go due to the fact that they've already sold their properties and gave the money to this cultist, right? So for them to accept them now, it's gonna be in Zimbabwe as it is right now with the economy in Zimbabwe. It's gonna be trust me on that one. What was that word? Tell me. Zakaoma SIS MELLY. Zakaoma. This thing. Honestly, but anyway, thank you so much, my sister, for talking. Thank you for bringing the facts. Thank you. And hope for the. Thank you so much, my sister. Thank you for this one. Thank you for the contribution. Take care too. Andika kuti vanhu vane hama dzavo dziri kumapurazi uko ingotora chero vakati hatina kukamba nemi, chero vakavaudza kuti hatichina kukamba nemi, takuita zvezvedu tega takazvimiririra, handimaona hatikuzivii. Ngavangoziva kuti vanhu ava vanga vakaita sei, vanga vakabrainwashwa pfungwa. It's going to take time kuti vazive kuti no, zvatanga tichiitwa zvisizvo, ngavatigamuchire, right? Hama, hey, there you go, torai hama dzenyu. Kuchawanikwa vachatora vamwe hama dzavo, but majority ichataka kuti ndinovaisawo kupi chekuva chekudya handina, ende chinenge chiri chokwadi, chekuva chekudya anenge asina kuZimbabwe. Hello, Madzibaba Ishmael. Hello, Ishmael. Muri sei? Hello. Yes, tirikunzwa. Nyaya iri kurwadza iyi, unoziva ndakaifollowa kubva betanga tsoka. Unonyatsoona kuti vanhu vakapinda naSpain nezvinhu zvakadaro. Inyaya yekushandirwa yese yematambudziko, kuda kutsvaga, kuda kubatsirwa, munhu ungopedzisira wapinda namune zvakaipa. Ende ivo madzibaba vakambosungwa vakabuda nezvinovasungwa futi, vachangobuda futi votangidza futi, hazviperi izvi. As much as chida kuti chechi dzibhaniwe, guys, mapostori ndiwo asingambofa akabhaniwa as much as iwe nechida dzibhaniwe, because vari kurasika big time. Because ndokune bhata renyika ikoko, ndokune jemu renyika hadzibvabwi, ndokune jemu renyika hadzibvabwi.
Zvakangofanana nevanhu vekwaMarange zvakatanga rini, havaende kuzvipatara, havadini, vanongozvarisana ikoko. Saka zvakangofanana, hazvimboperi. Nyaya inorwadza zvayo. Chero zvikanzi izvoni vanhu havana kudzidza ka, ko profesa vayo vanga vachitaurwa vayo. Vakanga vasisade zvechechi iyoyo, but vakaurayiwa. And hanzi madzibaba Ishmael vanotaura kuti ndinouraya. Saka mufundisi akaita sei mambo hakuna mufundisi mvele ikauti zvanakirawo vamwe vangogara vasisazvito vachishaya kuda sei. Saka ndiko kuti kuna angasingazvidini vaitozvida iwawo vaitozvida vaya. Amena hatizivi vedu zvakangooma 12 years 11 years unenge watopiwa murume nduje. Pane anyora kuti anzi kana musingapindi chechi yacho hamungambozvinzwisise. Cynthia would love very much for you to call me my sister so that we hear. Maybe tionesewo pane patisiri kunzwisisa. Tionesewo Cynthia, can you please call in kana kuti send a request tikuede so that we get to understand what you are saying. Tikumbira kuti usende request kana tifonere kana uchipinda chechi yachona iyoyo uya utiudze because wati hamungazvinzwisisi kana musingapindiko. Tatikumbira kuti vanopinda chechi dzepostori idzodzi guys uyai mutionesewo. Uyai pamwe kuda nhasi tingati vatataura kunyika yeCaanani. Uyai mutionesewo pamwe tingati vatatomirira kudzoka kwaJesu tiri ikoko. Patinogara tichinamata tichiti izvonika Mwari tinoda kuti mutipe maziso ekuona zvakawanzika. Kwete izvi because tine maziso but hationi. Hatione, ngatinamatire tipiwe maziso emweya kwete enyama tione zvakawanzika. Right. Because at the end of the day, tinopezana tapindana mune zvinhu zvakaipa. Tarisei muone mukadzi uyo kunoku wokuurayiwa nenyaya yekuda kubatsirwa. Siya vana vachitambura shuwa nenyaya yekungoda kubatsirwa chete chinhu chaunogona kuzvinamatira wewe. Ndokuti vanhu tichangamuke. Ipapo pa vanhu vanenge vachiona havarege kuenda. Right. Thank you very much my sister. Ndikatimbomirira pamwe Cynthia anogona kufona akatinunura pane zvatiri kuda kuti nzwisise izvi. Alright. Thank you dear. Hanzi kana musingapindi chechi hamungazvinzwisisi. What are you saying my sister Cynthia? Can you please call in and tell us exactly your point? Kuti uri kuti zvavari kuita izvi zviri right here. Tine point atisiri kunyatsofambi kuziva here. Chii my sister? We are not going to judge you. Come here and tell us. Come here and tell us tione. Manesi ari kugraduata every day kuZimbabwe. Achigraduata every day vari kune dzimwe nyika. Voya zvavo neruzivo vana vevanhu kunyika ruzivo. Asi anoenda kunoshanda kuchipatara achipiwa mari kuhospital. Kokuti anenge kusina kana gloves zokuti ateke abaye munhu. Asi vanhu vane ruzivo munyika. Panoda kuti munyatsokuona kuti zvinhu zvakamira sei. Iko zvino vanhu vakunyima maclearance letters. Kuti vaende kunoshanda kune dzimwe nyika. Manesi akazara kuZimbabwe. Manesi auya muno qualified nurses vamwe vakagara vari vana mbuya vari vane ma 30 years vari kupinda muno kuzoita makeara. Munhu akabva kuZimbabwe ari sister. Muno vari kuita makeara. Kune vakabva nekuti vari kunyimwa tsamba nachivengwa kuti vakliwe vashande zvavo vashandise njere dzavoko. Asi muZimbabwe macho vari kuda kushanda. Vanoshanda vachipiwa chii? Vanoshanda kunzvimbo yekudevelopment yekuti haina kana glove chaicho kuisa life yako pajodzi. Chivaregedzai vabude vanoshanda kune dzimwe nyika kuri kudiwa kwavanenge vachipiwa kune magloves kune zvese kunopiwa zvinhu. Vakabva vafarira kuti vapinde. Tiri kutongwa nei? Tiri kutongwa nei nani? Chenai vanhu chahondo because vari pfungwa dzavo dzakafonyogwa. Pfungwa dzavo dzakafonyogwa. No, graduate, PhD, whatever, changofanana nemunhu asina kana chino namedi vasina kana chino. Tangofanana nesu madofu epasocial media. Munhu ane PhD. Vane PhD ko zvino vanenge vari mumacomment section imomo vachitotaurawo zvisina kana nebasa reseposi. Ndo zvatovepo. Vakavharirwa kunzi clearance hamupuwi. Timire kunoshanda kune dzimwe nyika muri manesi kana madhokita.
Bvunzai vanhu vari kuno kuuk mumakee kuti hamuna here madhokta makeara izvozvi. Vabvunzei kuti hamuna here makeara izvozvi, madhokta chaichaiwo, doctor qualified. Thank you Savannah Ross. Hamuna here mumanikiri maagents vakawanda. Kubasa kwenu kune angari maqualified nurses kwakanga achienda kutoti anotokuza mishonga kavatai. Makeara. Vanga vana mbuya vakamema nemakore vane experience makeara. Vakanyimwa tsamba dzekukliwa kuti vapinde munyika vashande. So vakapinda wose makeara vanongoitawo zvechikeara kusvikira vazonzwa kumberi kwegovernment yacho maybe muna yazovavhurira kuti mapiwa mapepe kugara muno munyika kuda kuchizoenda kumatrade avo. Kwaiko zvino kukea ikoko. It's true mastokos ndokudza chokwadi. Kana vanhu mucomment section vari kuno kungavaningirira ngave confirm. Ngavaconfirm vanhu vari ngavaconfirm. Kana ndichinyepa vataura kuti ndokunyepa. Vakawanda mastokozi vakawanda vakazara kuno kumakeara, madhokta, manesi, qualified sisters. Vamwe vanga vane zvinzvimbo zvoko vari kuuya, vanga vari maHR, kune mamwe macompanies vakapinda muno makeara. Kumakambani ukabvunza kuti wewe waishanda basa reko unoperegwa so. Munoti ndinoshanda basa kati ndinoshanda unoperegwa. Vamwe vanhu vakawana ndo vakashayiwa hama dzavo kumusha kuchimodzi vanhu asikamuta ine munhu adisapia munhu angodzapia without trace. Vanhu vazere kuKenani ndiye motsvaga hama dzenyu Kenani nokuti vanhu vavaitwa cut off from the reality kind from everybody else. Saka vaniko vakwanisa kuita contact nemi because phone hanza dzebvumidzwa. Vakazara kuKenani kumbuleka yamutsvaga vanhu venyoka kumitisa mchidi vari kuKenani kunzi kwanzi kunonzi hakuna murume womunhu kana mukadzi womunhu munongochinjana. Come on guys. 419 pfungwa dzenyu kuti nyaya yaIshmael muri kuiona sei? Ishmael ndakatasaka kubuda mujeri chekwaadisave kuti abude but uyo atogwa nemapurisa yes katika mhosva dzake dzakawandisa but now we are worried about vasara. Izvozvi varipi vana handina chine mupurasi. Anzi todi nesidzetsera vhura hombe kuna senior lecturer nhai ndisi kuiziva wini mhaka ndeipi. Hai posh kungochinjana kungoti uyo achibudawo uyo achipindawo hakuna mukadzi womunhu ikokuya. Saka mhuri dzese idzi guys dziripi izvozvi as we speak? Where are they? Vasiwa vari munzvimbo imomo zvozodii? Dziripo zvangu poshorisei vasiwa varipo munzvimbo imomo. Mapurisa aenda anotora vana. Yes, that's a good thing. Aenda anobvisa vana vaiswa mhene werevha kwavaisa kuti kuhospital kana kuti kupi kwavavaisa vagona chaizvo. Polisi papo yagona handika because nyaya yapa public eye ndipo patinoti uyai nadzo nyaya idzi tidziise papublic eye apa. Hamuzivi ngoti vazhinji venyu you don't know the power of social media. Social media has got power but power redu social media tikurishandisa kuzvinhu zvisiri izvo. Social media ine power kwene zvokunyepedzera zvokutodii zvipower chairo chairi inovhundunyura zvakavanzika asi power racho kwatiri kurisa amen. Kwanzi vana vaenda for checkups at least zvinooneka tinamate kuti kucheckups kwavaenda kune mishonga yekuvapa. Vasaradha wawari yatinayo. Let's hope kune mishonga yacho yekuvapa. Icho chinozoita kuti vati chechi yemugodhi, chechi yemasowe chishanu, chechi yekwaAbhurahama, chechi yekwadhongi, chechi yekwashumbresi, chechi yekwa ivo vachingori mapostori chii chimbo chainga chechiwani. Ende vana vangavapindire mubuilding kwete zvokupindira pasi pemuti. Ngavapindire marvelous. It's so sad my sister. It's so sad. It's so sad. It's so sad. Zvokuti vatanga kubvumidzwa kupindira mumasango izvozvo ndo zvinoita kuti vaite upombo mumasango. Munhu wese ngaainde anopinda muchechi yake nganoitira mubuilding. Kubuilding ndamopindira mubuilding moita chechi dzenyu mubuilding kana muchida kudzanadzanai muri muimba yamwari mubuilding imomo.
but unowana mapostora ya iko zvinezvi mapostori ndo chinhu chakawanda kudarika mheno. Unowana pagomo 1 unowana paine 150. Iyi inonzi yekunyenyedzi, iyi ndo inonzi yekungogowa tsvuku, iyi ndo inonzi yekuchiya mheno. Vachienda vakadaro pa1 chigomo kudai vanenge vakati vamwe apa. Imwe inenge nevanhu 7, imwe inenge nevanhu 15, imwe inenge vanhu 30, imwe ine 50, imwe ndo yakawanda ine vanhu. Uchiye kuti zviri kufamba sei, asi vese vakapfeka zvichena muri kuti mapostori batsana muite 1 kana. Iyi yanga ichinzi hakuna matwi, takatonamata kudhara tangomirira kuenda. Zvino waenda watiendiwa watakakudzokera kuIjipita manje. Waenda vakati vaKenani kwakagara kuya, waenda kuKenani. I hope dei vanhu vekujereko kokamutamba wastak. Vana vekujereko vambomutamba wastak vanhu vekujereko kovana ikoko. Hanzi Johani yeti building. Hanzi Johani haadi mabuilding. Munhu Johani hasi Mwari. Mutemo une nyika, mutemo munyika ikosa mutemo zvokuti haadi mabuildings, haadi chiinde zvavo izvo. Nyika inokuisa mutemo kana musingadi mapinda mubuilding, then hatidi kuona makaungana. Zvakapera. Hati nyika ine mutemo here. Asi mutemo atokombolela panapa kuti mutemo wakatsvedza sei zvose izvi zvichiitika izvi. Saka munzwa kuti Johani anokunda mutemo wekuZimbabwe. Johani anokunda mutemo wekuZimbabwe. Who is Johani? Aripi Johani? Ari kupi? Haasi akatofawo Johani wacho. Nyika ine mutemo. Munhu wese kubuilding to avoid zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Pana tisiri kuona zviri kuitika munyika. Mutemo unenge wakushanda vasikana. Fonaiwo tinzofungwa dzenyu guys. Fonaiwo tinzofungwa dzenyu. Hey! Johani haadi. Johani. Who is Johani? Guys. Hi dear. Yes dear. How are you doing? Mushakajani. Boss, good. But chandozieni social media inesimba sesimeni. Social media vanhu dai kunyanzi kubatirana sezvataita weeknero, because weeknero adzavhurwa neFacebook dzekuti Passion Java inoziviwa kuti Passion Java akatenga maambulensi. Zvanga asati akamboita muupenyu hwake. Tinomira pachokwadi, tinomira nechinhu chakanaka, akagona Passion Java. He did very well. But handimuri kuona kuti inhauya kuti aona kuti mumwe wake ari kubvarurwa nenyaya yezvipatara, aona kuti social media iri kumira. But manje chazongondibhowa zvangu wekinero yachiri kudambofambwa nayo asati adzitama. Izvo zvabvarura madzibaba Nicholas Zakaria, munhu wasina kana zera naye. Meseji yavaisira zvinomira muti arikuda kutombobvarurwa asati atanga wekinero. Ndiro rasara problem yake ndeyekuti problem yeti tiri kumupata. Ndakuudzai ndikati nyaya ichaparara manje because kuchauya distraction richauya rodistracta zvinhu izvi kuti kuite drama, so that no one focuses on this story. Problem tiri kumupa attention yaari kuda ndoya tiri kumupa attention. Saka I think kusamupa attention go isitoramba tichikoti yatakadzvanya neyo iye vana vekunikiri vekukwa Ishmael. Mangwana anofima akaposta kuti achibvarira mumwe tiri kutoramba chidhaivhetwa attention yedu. Handiona tiri kuramba chidhaivhetwa attention yedu. Nezano wakaoma sesimiri, but chandoziva social media nesimba zvakungoda kuti tese timire nechinhu one ndona zvichibatsira munhu wese. Ndizvozvo. Alright. Thank you my sister. Thank you very much. Zvakaoma. Hanzi Java akati zvemaambulensi atiziva, but takaona kama kuchitungisa uko, asi kuchitungisa uko kwaiswa maambulensi. Akabvepisa kama ambulensi acho aya. Anga kanyogwa wani. Anoona. Right, fona itinzwe guys, vanoda kutaurawo muono wavo. Fona itinzwe. Because nyaya inogwadza guys, but zvakafanana nenyaya guys, ngativaurei chokwadi. Zvakafanana nenyaya yekwachapiwa makore aya. Guys, munonzwa kuti musoro unotoshaikwa kuti wakaendepi. Musoro wakatoshaikwa kuti wakaendepi guys. Musoro wakatoshaikwa zvachose. Purisa nekuru vakarita vanhu padzibaba. Musoro wakatoshaikwa kuti ubude musoro kuti wakaendepi. Wakatoshaikwa musoro. Wakatoshaikwa. Mwana akaigwa asina musoro. Musoro iwoyo pane kwauri kushanda zvauri kushanda. Musoro womwana. Kusvika pakushaikwa musoro. Nenyaya yekwachapiwa makore vanhu vasina kuramba vakaitsika. Anoona.
vakaramba vachingodzokera kufamily vachingodzoka kuti isakanga mwekwenya iri hano vachidapo gaiwe vodini voenda kufamily vacho vodini otherwise ka dei kana vana vatatu vaisamboenda kana mujere vai animon pane vanoda kufona here guys hanzi naDavid UK bhanzi health care workers aiwa health care vari kutanga kupinda iko zvino nemaCOS achauya kwete vagara vari muno ingava zvakataurwa wani kuti vagara vari muno they are not affected but vari kungoomesa mitemo yacho kuti havachangopi visa semapiro avangu vachiita vari kumbotoomesa chakucha unombotanga wavhunzurudzwa zvinhu zva100 chinzi chipe chakati kana ukavapawo uzopiwa visa mitemo iyo iri kune vanhu vachapinda iko zvino nemaCOS after vataura mutemo wavo ndo vasingatsakwanisi kupinda nemadependents but vakagara vakapinda kudhara they can still bring their children nyaya yekwamadzokere panyaya yekwamadzibaba Ishmael pane here vane nhikiri vari kuda kucontribute or something nemaonerei but guys nyaya iyi ngatirambe tichara nezvayo let's follow this story till to the end tione kuti zvichafamba sei ngatirambe tichitaura tione kuti zvichafamba sei hakuna vanhu vanonzwa vanorova vanhu muZimbabwe kurova vanhu mapurisa anenge aripi kana zvanetsa tumirai black barret inonzi black boot ropedza nevanhu tumirai mared barret anopedza nevanhu kana zvanetsa ngatirambe takadzonya panyaya tione kuti zviri kufamba sei because there's a lot at stake musafunga kuti inyaya yevapostori chete vana vakadzoka vari kuzokanzwiswa musociety mune vana chanonyengwa nevamwe vana nevamwe vakomana vakakurira kumanhingikiri achindawana mukomana wangu vanenge vakakurira kusango uko vana vakavainzwa ichinjana anouya akanotakura zvigwere zvake kusvika chipa mwana wako saka ukati anzi hazvinei neni kune vana vari kokoko anouya onamiwa chigwere nevana vakabva kuIjipita kuKenani kwavangu variko nokuti right now munhu wese ari kwatonida medical attention kuti vaprotecte vanhu vari innocent vari musociety kunotonida vanhu vese vanotoda macheckups vese because AIDS iri kungochinjanwa mukati momo iri kungotendera mukati munomo nemumwe akanga achimwa maARV anotosvika pakutofa nokuti wakadefault unogona matoreti uchinzi haubudi muya utofira imo kokuzoita graveyard yavo madzaba nezvividhiye kutozoita graveyard paparazi rake revanhu vasingazivi vasina kukama navo kutoita magraveyard imomo rati variko here vekupostori vanoda kumbotijoinawo mumbotiudzawo zviri kufamba sei vechipostori vanoda kumbotijoinawo kuti mutitsanangurirawo kuti what is going on kana kuti chechi kwenyu zvinombofamba sei you are free kutaura taura henyu uyai mutifonere mutiudza tikujaji we just want to understand kuti what's going on fonai timuye tinzwa anzi pin the number to call haina mbopino here ndenge namba iona ipina nambopino na admin ra letani ngambopina pina i number guys pin the number hi there Yes, it's me. Say. kuri sei Kuri right. Iyi nyaya yakaoma inorwadza vedu weyu. Zvityisa zviri kuitika kuZimbabwe. Ungambofunga kuti kuZimbabwe here apa ndanzwa patetetuta vachitaura kuti hanzi pane kumwe futi hanzi kunonzi kuWhite House here kwavari kuita futi izvozvozvo. vanhu votanga kubuda pachena iko zvino manje ngavabudisai nese kubuditswa iye zvinezvi vatotaura vakati hanzi kuWhite House here hanzi ndokune rimwe futi purazi riri kuitwa izvozvi zvisemu nderake munhu uyu ingi nderake yemunhu iyeyu zvinonzi tsitsi vedu zvinorwadza enge vakadzi vacho kavhidhio kandaona vari kutoradza kuti havasi kutombozvifarira zviri kuitwa zvakaoma remember tasati vatagora vasati vaona counseling vasati vaonetswa vasati vati ninyaya iri kungotsviridza saka havasati vakuzvinzwisisa asi zvinorwadza mwana anzi mwana ane 14 years kuroorwa neane 50 mukuru ra mushukuru wake sekuru chaivo mushukuru wake zviri kutyisa zvakaoma
All right, dear. Thank you very much for getting those warm. Great. Very funny. Mama guys, I'll put your phone. What's all? Panong about already. Amusina. Kana pasina nda kuvhara hangu life ndataura zvakachida taura tozosangana edu time tichitaura dzimwe nyaya nyaya iyi yanga ichida ngoti taure nemusakangana nezvenyaya iyi guys ngatirambei takadzvanya nezvenyaya iyi ngatirambe ichifamba nezvenyaya iyi handiti tozodzoka edu totaura dzimwe futi time. Hello it's me. Yes, zviri sei? Hello? Yes, zviri sei? What is it? Mushe kanjani? Nyaya chaiona iri kurwadza. But mapostori agara neproblem one kuZimbabwe. They get away with everything. Yes. Ipapa vanenge vangozviti because musangano inowana rate yavo yakawanda yevhoti because of taking advantage of these people vasinganyatsoziva. Saka ipapa munhu anozongokamba apo nenyaya yekuti ivo havana zvavanotaura because 2028 election kateitso zvinotindirira vanhu vakawanda because most of madhara ese ari kumapostora aya ndezvavanoita hakusi kutanga nyaya dzakadai executing but dzinongotsikwa-tsikwa muchaona hapana kwazvinomboenda nenyaya yekuti vanoda vhoti 2028 vavari kugadzirira. Saka I don't know mapostora achona ndo vanenge vari pamberi nemusangano because vanongotekwa advantage munhu wese nevakadzi vake kumusangano vanenge vane vakadzi 14 chaizvo vese unogotera musangano saka vanotoendamba vachitosapota musangano kuitira kuti chawe chakaipa ichochi ende hurumende yeZimbabwe inotozviziva zvagara zvichingoitika but vanowanda nemusangano nyika yedu ka hapana chinyowana pane mwana uyo kuita nhumba akafana egore yakanetsaini angaine mapostori hakusi kutanga but hazvinongo zvinoende zvinongochiriridza because vanoda vhoti yavo next year muchaona gore meramba vanenge vapfeka gemenzi variko vachikambera vanenge variko vakapfeka magemenzi vari kumberi zvakaoma vanyatsovatsika izvo zvazviite because vanoziva kuti vanenge vapatsika kuti vhoti yavo ya2028 saka hapana kwazvinomboenda izvo ende ikoko ndomune vanhu vakawanda vasina kunyatsoenda kuchikoro vachingoita zvekuzvarana nekuroorana ikoko havatombonzwisisa kuti kana tichiti ngati hurumende yedu iri kukanganisa hapa ikudii havazvizivi vanongoudzwa pekuvhotera because vanhu vacho ivo pachezvavo havanawo chavanoda muupenyu kudzongoti chero vari mamagadheni avo vakadhaza nemuriwo havana basa havana kana basa nekuti mwoyo chero uri pamba pako nemurume wako zvinokupei zvemurume muchigara usina bhuruga mune mamwe zvinokupei izvozvo zvinorwadza unonzwa vanhu vachati Zimbabwe ndo nyika ine vanhu vakadzidza but ndo ine vanhu vari so primitive zvinobhova zvekuti pakaipa saka at the end of the day Zimbabwe kusununguka kwedu kuchanetsa kunyanya mapostori ndo atikanganisira because vanobva vaina vanovhota ndobva vari 28,000 yobva yanzi yawina ne28,000 very true vanhu zoti ndo kune vhoti yavo yakanyanya vanozviziva they know ipapa ichangotsviriridza muchaona zvinongopera zvakadaro hapana kwazvinomboenda izvo hakusi kutanga nhasichizwa nyaya dzemapostori hanzi how do they vote without documents pasitorina ako zvitupa paine vanhu vanokunetsa kama-ex because it's not even like zeki vezeki isiri veruling party vanenge vachishanda nezeki how are they going to trace it izvo zvisiri musystem mavhoti avo kana muchaifuna kuvhota yakwana kunotoenda maregistras vanonovhurira mazvitupa pamasowo chai mukuti kudikwe aiwa munhu anotora chitupa pamasowo asina chaanacho chitupa cheiko vanongovhota nemaballot box anongonzi pindai apa muvhoti apa zvisi accountable for zvatopera it's not accountable because hazvina zvinamba zvechitupa saka unozvitresa sei
Zvakaoma. Chiri kuita kuti chisagadzirike ichocho, reason yekuti chisagadzirike chekuti vakuru vacho havasina kuti zvigadzirike, because zvikagadzirika zvadhakwa. Saka at the end of the day, I think vanhu vari kunokuwaka mukawa wakaenda kuchikoro ngatikurudzire hama dzedu tisapinde machechi asina direction kana. Vanohwa here. Machechi asina direction hama dzedu ngatidzikurudzirei kuti ndongwa dzinotangire ikoko munhu anonzi pamberi nemusangano ari muchechi ndosamafambire. Saka haigadzirike nyange tikanzwa tinonzwa titi zvikapera ndona manje zvinenge zvanyararo. Ndizvozvo. Zvatopera. Zvakaipa. Madziri vanokwanisa kungopinda madzibaba vacho vongodzidiscussa asi munenge muchidya nyama murimo. Vanenge vachitodya chororama kasoft life vavo vari mukati mo. Obva vapedza zvaobva vanzi vabuda nenhiki. Vanenge vachitorarama kasoft life vari kujere ikoko. Kavandotorarama life yakasiyana nedzevamwe varimo mujere imomo. Obva vanzi vabuda nepresidential pardon. Of course. Mutungamiriri huchi. Handiti vakabuda nepardon vari pamwana. Anongoza kuti chamwari you are going to stay there 3 years uri mujere wasvinzwa, but you are going to make it more, you are going to be as much comfortable as we are going to try. Uchave comfortable urimo zvese tichikuitira and everything, then after 3 years presidential pardon obuda zvako. Sisi tiri kunoti munhu akasungwa, munhu akatozosungwa achidla zvake bhekona ari kumujere. Kodzero dzemwana chamadzibaba ekupiwa mbiri yekuti madzibaba mutungamiriri huchi vakatanga nekaslogan vakaripa mwana ane 14 years kababa vaye vakaenda kujeri, asi nenyaya yekuti vaingotedzera kuti mutungamiriri huchi vari kujeri vakabva presidential pardon vabuda vakatanga kupiwa dzimotikari dzimari for what? Munhu akaripa mwana for what? Mukonzori kutika baba vaye. Zvakaoma wangu. Zvakaoma. Zimbabwe got still a lot of things to learn. In South Africans havana kudzidza havagoni, but vanhu vaya vanogona havagari. Vanoziva kuti chinogoterwa bato hasi munhu. Ende kana munhu akachadza kuSouth Africa, I love South African politics. Kana kuri South Africa nyange munhu ari ANC akachadza anotongwa nemhosva dzake. Amen. Ende unobva rugwa, zvinabasa kuti chii unobva rugwa, ndozvazviri unonzwa chokwadi. Without fear, without favor, chero uri mutungamiriri ukatadza unongozwa chokwadi. Vanokubvisa South Africa atibhodele umuto avanyengerere munhu. Manje Zimbabwe nyange munhu akachadza sei ari mutungamiriri vanotoona senge vakanzi munhu achadza aenda kuti vakaroyiwa zvinorwadza. Ndonhamwa ndiyo tichafatirarana munyika dzavo. Pakaipa. Hapana chinonaka kunyika kwedu, hapana kana tichikure nekunaka. Amen wangu. Thank you very much, Mena. Thank you very much. Pakaipa. Yeah, pakaipa. Hi, dear. Hello. SIS MELLY. Yes, what do you say? Hi, SIS MELLY. Yes, what do you say? Moshe. Inini, my question is, how can the police be afraid of one man? Mapurisa nefuti anogotya sei munhu, an ordinary man of the public. Ndopane mubvunzo wangu. Anenge asisiri wanika. Kana chiti kunonza kupindiki vanotya, zvinoreva kuti vanoti vanoungana. Like ukapinda imomo hanzi vese varume vari imomo vanobva vaita kuungana kuti kuda kutokwa hondo. Saka anenge asisiri munhu wani. Inenge yave area chavo ichocho. Ina ndisandambonzwa nyika inonzi mapurisa anotya kusvika nekuti hanzi pane vanhu. Waiona nyika yacho, waiona wani nyika yacho yedu yeZimbabwe. And then my second question is, ivo vanhu vashina asi pane zvavanohypnotizwa here kana kuti vanoitwa sei? Because how is it that vanonzi pindai and then vachizvara vana havatoreswi mabirth certificates, kana vaenda vanenge vachingonzi garai, hapana mafacilities ekuti vanoendawo kumahospital, hapana monzi pisai macertificates enyu, pisai mabirth certificates. Are these people in their right state of mind kana kuti pane zvinenge zvichitoitika zvatinenge tisingazive? Because it's not normal for a human being kuti anzi garai, this is canon, like
I don't know, and this young, but it seems like there's something that we don't get really. Because it's unbelievable. Such stories not on movies, not in real life. Zviri kuitika watozviona mureal life izvi zviri kuitika kunyika kwenyu kuZimbabwe of all the countries watozviona wanga usingazvibhelieve kuti zvinoitika ende atozviona ende havambohypnotizwi kana asi kuti pfungwa dzavo dzinotambiwa nadzo to the extent of believing everything chinenge chitaurwa nemunhu vanotoona mwari wavo muna Ishmael uyu mukavaudza zvomwe mwari wokumusoro hakuna mwari wavo ndiIshmael uyu ndiye mwari wavo ndozvavakadzidziswa vakaudzwa izvozvo. But anyway, no, we know nothing is going to happen to this man. Remember the gold mafia. Gold mafia was nyaya yakatotonga nyika. Zvine proof mwana gold mafia ndochingachine proof rakapenga manje. Rakapenga. Varikuvaya kuisa proof rakapenga, but what did we say? Exactly. Imagine a story like gold mafia yakatongesa nyika yese. They didn't do anything about it. So imagine this story yakangoitwa in Zimbabwe. Do you think they're going to do anything about it? Ivo vaishota rojanzvan maprisa aichika kupinda. Saka do you really think they're going to do anything about it? They're not going to do anything about it. It's going to be another story 2-3 years down the line. Tineta kungonzwa zvedunza pane zvakamboitika, but hapana zvichamboitika. They're not going to do anything about it. That's the honest truth. That is the honest truth. So we just have to ignore it and just like that. It's not like we must ignore, but we do know at the end what's going to happen in the end. They're not going to, the government is not going to do anything about this. We know that for sure. Because people are aware of the story, people are aware this is what's happening right now, but in the next few months we know Madzibaba Ishmael vachazongobuda shit, and vachatotanga futi zvimwe, vachatotanga a much bigger and stronger cult than this. We know that. But he must not come out zvake. Kumburanta akazongofira ujere. He must not come out, and kumburanga asina chechakakura kunge yaba yeapostolika. Zvacho. Tikama Zimbabweans kandopati zvamamuchitaura kuti takangongwarira kumapepa emota anongoti ongopera ndo problem yedu. Tiringoona zvinhu zvakadai zvichiitika, but 1 minute tafara kuti azosungwa, the next minute takuenda kune zviri kutopisa zvisinangana nemusoro wese zviri kuitika, zvisinangana nemusoro zvinoti affect senyika. We don't care, we don't do anything about it, a noise, but zvisina musoro ndo zvatinoda kuti tingoungana tichifara tichiona vanhu vachitukana vachitasei. But I don't know what can be done in our country. I really don't know. But I think Marati Batsire Vedui. I don't know. I don't know. Yeah. So and I don't go to Toro Shang. Thank you very much, my sister. Thank you, and thank you. Yeah, Pakaipa, guys. Pakaipa. Pakaipa. Amen. Kana pasina mwada kufona guys ndiende zvangu tozodzoka zvirichitaura time ndichitamba nedzimwe nyaya izvo zotove 2 kuno kusaka 4 kwenyuko ingadzidzaenda time is an example because they vanga vachivhota it would be swept under the carpet. How? Colette, come and tell us pfungwa dzako kana dei vanga vachivhota the government saka unoti havavhoti chakamboita kuti asvike unozati this is the same man akarova mapurisa makore aya mugaba chiri mberi chamboita kuti vasazive kuti vaiziva kuti kune purazi iri rakatakura vanhu irori rakadai so, and they kept quiet. Mapurisa nyuka vachitotaura kuti hakupindiwa kunorohwa vanhu, mapurisa vanhu vemutemo vachitya just an ordinary person, and then we say kuti zvanzi achaitwa example because vanhu vanga vasingavhoti vanhu ava ndo vaivhota zvakanakisa. Believe it or not, these people ava ndo vanhu vaivhota manje zvamusingazivo. Ende chekutanga chako akariwana sei purazi rakakura kudaro? Banditi rakabva kujero akariwana sei purazi rakakura kudaro? Collector taringa imba kumba kwenyu right now at your house right now pakapinda vanhu vasinganzwisiki per day. Mapurisa anosora kwamba kwenyu kuti kuri kunzwa kuti vanhu vari kupinda vasinganzwisiki, panogona kuve ne-eligibility yekuti pari kuitwa crime panapa. Vanhu yakutarisa, but purazi raigara more than 100 families, vanhu vaita pinda wabuda hakuna munhu aina kutarisa. Mapurisa aina ndongo chichikuitika imomo, maitokomitwa crime dzokuti mairekwa vana, maitwa munoitwa cult, mune mhosva dzakawanda, but hakuna munhu akazvitaura. Zvinotaurwa because zvabuda pamhepo, ende pamhepo dei iri full story yese iyi yakazikamwa kuti ndo zvairi kuda kuisha no expose chechi yanga isingaendi pamhepo. Trust me on that one.
zvino vakaenda chitoda kutaura nyaya yemwana wedu akaenda kumapostori akanoroverako andimaona akanzi akafa. So people thought kuti it was just that ordinary story yekuti kune munhu akafa achipinda chechi saka vanhu chechi ingori nyaya yaya. Hakuna kutozikamwa kuti kune massive story yakafanana neiyi. Dei yakazikamwa yese, and trust me, yanga isingabudi pamhepo nyaya yanga isingabudi pamhepo because ino expose zvakawanda. Nyaya iyi yaexpose zvakawanda. Nyaya iyi yaexpose government yedu yeZimbabwe. Nyaya iyi yaexpose mapurisa chaichaiwo. There is a lot. Iwo ukanovaka imba yako nhasi, ukanovaka imba yako nhasi, iwo kwawakabhadhara mari yestand iri kuya ichipwanywa, handi kunzwa. Ava vanhu vaivaka papurazi 1 risingazikamwi like now right nobody. Mambonzwa here zita rechechi kwainonzi chechi isara inonzi kudi vainovaka paplastiki ipapo, asi vomuramba zvino vanoramba here vari kudzinga vachimanyisa vanhu muharare. Ko iri purazi rararama sei makore ese kusvika pazoti 150 more than 100 families nevana vavo nevana vavo kusvika makuva parisingazikamwa harimo mumepi yeZimbabwe. Iwe zvoda munhu anachasafungwa chete kudzikisa brain ndo nyaya dziri papo. Zvakufanana nekuti anzi watanzi nyaya it was going to be swept under the carpet. Gold mafia makaiona yakabuda pachena live with all the evidence, damning evidence, my voice, everything. What happened? Kii chakaitika? Akabuda chava saka muchaita sei? Simple. Akabuda chava akati saka muchaita sei? Saka muchaita sei? Ende zvechokwadi taigoita sei? Al Jazeera, were you going to know that such things are happening in munyika? Were you going to know? They Al Jazeera isina kuona kutambura kuita vanhu katireka tinemisa makamera tiisate trap. Were you going to ever know kuti kune vanhu vane maprivilege ekubuda nemasuitcase egold vemachechi vana papa vachinda? Were you going to know about it? Were you going to know about it? You were never going to know kuti kune zvinhu zvakadaro zvikuitika. Dei zvakataurwa newe munhu taitotaura kuti kunyepa unovenga papa. It's a lie. It's a lie. Because zvakabudiswa neAl Jazeera hapana munhu akati kunyepa. Vakangouya vakati saka muchaita sei? Havana kuramba. Vakangoti saka muchaita sei? Kunyepa here guys, kana chinyepa taura kuti simende muri kunyepa. Chakangouya chikomana chechikati saka muchaita sei? Havana kuramba kuti vati chechi vamwe ndivo vakamboda kuti zvakaeditwa zvinoeditwa zvinhu zvakabatwa neCCTV zvine marekodingi semavhoisi avanhu vaona kuti yekuti kuedita haisi kubudirira vakabva vati saka muchaita sei? Ende zveshuwa makaita sei? So nanhasi chigemu continue handita kundinyiwa chiri kungoenderera mberi, asi muzvipatara musina mishonga. Chiri kuenderera mberi chigemu asi kusina kana anything. Riri kubuda gold daily. Gold renyu renyika rokuti ungadai chiti raiti ukarwara umhanya kugoma hospital kusvika uchingonorapwa zvakanaka. Riri kubuda ndira kutengesa kunana Dubai kupikwa chilamari. Iwe unei? Mavhotsi kana akusvika because kunouya dzimwe nyika just kudi it's hard work. Hazvingoitiki just like that. It's hard work nokuti panenge pane maparties ese nemaopposite party akasvinura maso kudai. Panorohwawo chiti kune chitotsiwo cheko chamusingazivi imi majority. Chitorikowo cheko. The likes of izvozvizvi zvokuti vanhu vanenge vachinzi vachigara kwavanogara che. Can't tell me kuti mapurisa angasinga. Mapurisa aito akonfirma mapurisa. Police confirmed by telling this man kuti mukwamudo tiendo kunorohwa vanhu hakupindiki. They confirmed, they knew kuti the price is there, the farm is there, ende kunogara vanhu. Mapostori iwa asi vanorova vanhu kana kukaenda zvisirizvo. But what did they do? This action yavatora right now, that action could have been taken kare. I believe kune vanhu vakatogona chinoripota papolisi panyambire polisi vakawanda vachionzi unorohwa vanhu kubva vachikavodzokera kumashure. Dei action yakatorwa kudhara yakasave a lot of people from dying, including mwana wamai ava kunzi akafa zvisingazikamwa. Kama she was going to be saved. But no, it was covered up. Hello, Lizzie. Yes, it's me. Hi, dear. Should you say? Hello, right. Ndati nyaya iyi yandirwadza, nyaya yeZimbabwe inorwadza. Zimbabwe hamusina mutemo zvokuti
zvinhu zvakawanda zvakuitika munozva pamaramba kuchitaura pano. Ndafunga imwe nyaya yekuti kudhara taimbonotengesa fish tichidziodha kulechiveyo, but ukafunga kuti maiti mukamira pa7 pakwadza apaipa uchipinda muHarare, rohwero raita munhu nemapurisa, rohwero raitwa munhu. Munoziva masoja yekuti vamwe vakagara vakatarisa uku, vamwe vakatarisa uku, vakafuratirana vaya vaiti kana vachidarika vakakuwana muri pakumairohwa zvokuti mairohwa. Saka asi utarisa kuti munhu ari kutengesa kuti awane kuti achengete mhuri yake, haasi kuba but unorohwa. Asi ava vari kuita zvinhu zvakaipa, vanotaridza kuti vatumire mapurisa kana iwo masoja acho yawo kana mablack boots aimborova vanhu kuti endai munorova vanhu avo, kototyisa. Koita futi imwe nyaya yekuti vanhu vanotya sekukwekwe. Kune kune vanhu vemabhemba kokuti shuwa hautofambi 8 ikachaika kwangosviba kotonzi hauchatofambi nekuti kune vanhu vemabhemba, unorohwa. Inyika rudzii shuwa iyoyo. Kana chero ukafirwa nemota, remember pamunina wangu akambofirwa nemota padondo, ndobva varohwa nevanhu vavo vemabhemba. Inyika rudzii iyoyo isina mutemo yekuti shuwa vanhu vanotadza kana kufamba vari free, vanhu vanotadza kana kutaura zvavanoda zvavanonzwa zvinenge zvivarwadza pamwoyo. Shuwa kana vana vadiki vane 14 years 13 years vana vachiri kuenda kuchikoro, vana vanenge vari kusekondari, vamwe vanotori kumagrade 7, kana akupuhwa murume shuwa chindiudzai kuti makore anoteera 5 years 6 years time vanenge vachidya ipfumba. Seataura patilde ataura kuti vabvunzwa kuti murume wako wakapiwa muchiri mese here, akati aiwa tisiri tese, nekuti zvinhu zvokuti unenge wakapiwa murume wokumanikidzwa, hakusi kuti makatsvagana makanyengana makadanana, munhu wokuti wakamanikidzwa. Saka pamunozogara munhu anozoona kuti aiwa iyi yakanga isiri iyo choice yangu, asi ye mukadzi wandakanga ndichida, akuonawo vamwe vasikana kuti aiwa iwe handichakudi. Saka vari kuzama kudhistroya upenyu hwevana zvachose. Vana ivavo vagozovei, vana vavo vagozovei vanenge vazvapa mune ramangwana. Nyika yeZimbabwe yakaoma, ndidi kunyepera nyaya inorwadza zvisingatomboiti. Zvanga zvisingaitiki muZimbabwe zvakuchera kuchiitika manje zvinezvi. Mugabe kune zvimwe zvinhu zvaitika, venge ngataure chokwadi. Kune zvimwe zvinhu zvaitika pana Mugabe, but Mugabe waioma, ndaraoma musoro yoyo. Hanoona, kune iko zvinoona maerera kuti angochani muZimbabwe. Zvinoita kuyerera mai mwana arikuzozvistopa zvengochani muZimbabwe vanhu mahwindi nevanhu ndio ndizoti zvee vachifamba kuti vasafamba freely. Otherwise, dei vachifamba freely vakapfeka madress mutaundi. Makaona vamwe baba futi vekuRio Tindo vainzi ticha vemedzi. Urairo ravakaitwa vakabviswa skini kusara munhu nyaya idzi rakaita waiti kuurawa munhu kucheka kuti kare kwakusina zvinhu zvakadaro zvaitoyera kubva ini chandinoziva munhu akambofa kudhara wandinoziva SIS MELLY kwainzi kukafiwa soka maita kutya. Remember pakaombofiwa tichiri kuprimary taitotya kufamba nemuraini momo kuti pakafiwa kwaifiwa 1 yezvino vana vanongourawa, vana vanongorepwa. Tarisai vana vanosvuta madrugs, nyaya yemadrugs yakangotaurwa ikanyararwa, vana vanenge vakasvuta madrugs kuita unoziva zvinorwadza. So asi panyaya yekusvuta zvinodhaka izvi rimira pandakatikautara panapa nditi vanhu vari kuita izvi vanhu vari kunzwa ndozi vanhu vanosikama mukurimemba ndikati vanhu achieri musi wacharimwa zvinozobuda yezi afu but ndakazvitaura. Ini naripo takasangana nedambudziko iroro, mwana asvuta tikanzi munhu achona nyangwa akasungwa, takatoudzwa kunzi munhu wacho nyangwa akasungwa, swera mangwana momona abuda memanhai. Vanhu vanototya kana kunomusungisa asi achiita zvinhu izvozvo. Ndiudze kuti zvinorwadza sei. Mugabe kwakusina zvinhu zvakadaro. Kwakusina. Thank you very much my sister. Ngatimbonzwawo vamwe. Thank you very much. Pakaipa. Hello dear. SIS MELLY muri sei? Muchasvitswa basa. Tiri pachidomo saka unenge uri pabreak. Alright. Ndinotaura hangu nyaya iyoyi pakaipa but tingadi Zimbabwe hapana zvazvinobatsira nyange tikataura. Of course totaura hedu kupedza shungu pano paFacebook but hazvimboadreswe kana kumbonzwi zvinongoperera ikoko because ndokunobva mavhota avo sekutaura kwamboita mumwe mutauri. Saka vanenge vachida kungoramba vachisapota kunobva system yavo yemavhoti. Nyange vakada kutopusha vanobva vatoudzwa kunzi hai nyaya ungaipushe zvako but chinanoreruka because zvinobva zvatsimbirira nyaya yavanhu akaona because vanhu vari kuita zvinhu izvi kaizvo asi munhu one. It's a group chain of a lot of people. Zvokuti vakada kusungwa kunosungwa ingatozara bjerere yese nemapostori but havasungwe because ndokune backbone ravo
I think half or a third of their votes. Pakaipa my sister. Saka inongofa yakaloda. But pane chinhu wani chandiri kunotice I think chakatiroya. My church akatiroya. I'm a Christian. But ukadatarisa kuti pfungwa dzevanhu dziri kunyanyobatwa machechi. Mufundisi ari kufoma doctrine yake. Uya oisa muvanhu. Ende pfungwa dzemunhu handizi kuti dzakaita sei. I'm starting to believe pfungwa dzemunhu nedzemhuka dzakada kufanana. Nyanga akaudzwa chinhu chiri wrong asi chikataurwa nemunhu waanotrasta kana waanoda waanoti papa anochibelieve. Not kuti mapostori chete. Nyanga kumapentekosto kwatiri. Pane zvimwe zvaunonyatsoona kuti zviro zvatiri kuitwa panapa azviite. But vanhu vane madegree chaivo havasi kumbozvimisa. Vana papa vari kuita vanhu zvinorova. But unoona munhu anoenda kunojamba paairport kuti hanzi munhu abva kuAmerica iye munhu aitaura musina mugodi. Mayouth aijamba paairport marimwe zuro. So you find it, I think in Inika, varungu vakatosiya vatoisa strategy yechechi matiri so that it's a very good way to capture our brain so that we don't focus on important things. We focus more on church, of which church is not bad. But doctrine the church inozoita kukanganisa pfungwa dzemunhu zvekuti dzinobva dzafunga you don't see good and wrong, it's bad. Because ukadatarisa vanhu vakawanda vari kunyanyoita macrimes are dangerous kana kuti money laundering or what. Ndivana papa nemapostori vanenge vachiwanda nechechi. At the end of the day vanhu vanenge vachita guys, nyange vakanzi ndipapa vakaita zviri wrong, una chakaipa. Ukuona chakaipa pazviri ndopautina munhu wamwari here kana achikwanisa kutsikira 1 million people kuti aguti ari 1. Nyika yedu inorwadza. Nyika yedu isarenda. Inorwadza, nyika yedu inorwadza. Ende ukadatarisa isusu takatiza takati takabvako life yacho muforeign land haisi easy. We are struggling, we are suffering. Unombofunga teni ndodzokera. But ukafunga kuti ndikadzokera kunhu kwekuti ndikanochekwa ndikaita accident ndinoshaya blood ndikafa, unongofunga kuti ndodzokera kupi? Ndinotangira papi? Nditadzokera vana kuchikoro. So you find yourself wakungogara. But kunokwatinge kuno. Life kuno. Tell them kuti hapana chinonagadza muUK. Tell them. Life kuno inorwadza. Zvinetsa henyu guys, kana muchida kutotanga kuuya garai pasi mufunge unogona kutongowira vana vako kazhinji kacho. Kandiona vana vako. Kutongogarira vana kuti vana vakange vapedza mauniversities. Atikana taivaudza kune vaya vaiti vanhu vakuru umwe wangu yariko yari pabasa zvaikudomke ndo vakatowanda. Saka vanhu vakuru ndo vakatowanda vakauya kuzoitira vana vavo. Vana vavo kupedza tagarira vana because life yekunokupa papa ukada kutarisa kuti namuka na6 ndikatanga basa na7 ndichapinda mba na10 kuti udzokere kumba in between the breaks azviite because fuel. So ndinotogara muno motikari ndakuti ndikabva SIS MELLY ndoenda kwaSwaga, ndikabva kwaSwaga ndoenda kuti break iyari uwane zvekuita during the break because ukada kufunga unotoita BP. Life yekuno iri kurwadza. Kungopaka mota sebaziripo nona yani ticket £100 per window. Kungodai watofinance life yacho. Guys vakazodaine varidzi veUK vakati vanozviti varidzi. Chokwadi chiri pano chekuti shuwaka taona veUK kuti yakamira sei zvayo tazvionera. Inotoda I think vana vari kuuya vasina maresponsibilities can survive. Then vabereki vari kuuya vana venyu vakaita right especially kana vangopinda muzvikoro for vana life is vanenge vane future iri right for vana vakasita musikadza vakangozvibata vakaenda kuchikoro vakadini kunoko vanenge vane life yavo iripo. Then iwo wapedza ako mubereki vochizvionera kana wadzisaida kuda kunogara kumusha kwako unozvigarira kufiruguku musha wako wakazvinyararira. But chokwadi chiripo chaichoka rero unodriva kusvika wakunzwa aka kachirwadza muketo kuziraititi guys. Life yekunoko haisi easy. Vanhu vakaya kuno kudhara vanga vasinganyatsotaura zvavo zvipachokwadi. Kutaura vaitaura but the way yavaitaura vachiita vaitaura ezipo vari kutsvinya kuti musachauya kuno kana hakuna munhu akanyatsobuya akati vedu zvinhu zvakamira zvakadai zvikadai. Kutaura havo vaitaura chokwadi chakanaka asi matauro acho aita kunge ekutsvinyira vanhu aya kunge kuti hamuchadi kuti vanhu vauye kuno vanhu vadai so handimaona ndo matauriro avaita. Kutaura vaitaura zvavo but all the
we don't regret for kuti vana vakange vapinda avo aiwa vanenge vane mukana maupi because iwo wakatorera malife yako chada imwe ipiwe iwo wakairara malife yako uchikura. Zvatinongofunga kuti isu vamwe maybe takararama in that situation tikaenda munana South Africa tikasurvivor tikatokwanisa kutoita something nana South Africa macho but ukada kufunga kuti what you went through mwana wangu anozvikwanisa here unoona unotonaona zvisingakwanisiri. So at the end of the day unotongozvidza let me sacrifice 10 years for them kuti vaende kuchikoro then inini maybe ndonogara ndofaitira kuti ndinotsvaga imba kuSouth Africa, maybe kuSouth Africa, because I don't think life in Zimbabwe are going to cope with go back again to Zimbabwe. Saka kwakutokuvavarira kutenga imba kuSouth Africa udzokera back kuSouth Africa. Serious. Kati papa ndaitofunga maybe vanokodzokera South Africa vari kuSouth Africa ndokumba kwedu kwaSouth Africa ndokumba kwedu kuZimbabwe kukusha asi kumba kwedu kuSouth Africa kwakutongo ipapa kutongo kuti nditsvage bond South Africa ndobhadhara ndiri kuno of course ngati ndite imba kuSouth Africa. Because I cannot reach 6 years kuenda kubasa nemabills ari muno munyika muno. Of course. Just go for it leave yako but just go South Africa, apply all the paper of chengetedza zvinhu zvako zvakanaka kuSouth Africa nosati wani mapepa chengetedza zvako zviri right paunodzokera wenda nemapepa ako hapana paukanga send everything you apply for a bond you are eligible kuti vanokwanisa kuaccept handika wapiwa wotsvaga imba yako kana bank rikabhadhara then wosiya wameka sure waisa munhu wako wanodzora kusaka kana maagents ekuti ndiwanenge achirana dzache maagents South Africa ari strict panyaya dzemari dzivari strict voisa ivo vachirana everything vachibhadhara straight kubank bond iroro handiwana mari yapinda yoiswa kubank asati imba yangu ndinai kana uchida kukurudza kupedza wakapata ushumari kunoko wobhadhara futi tambo chako ikoko wapedza ndokwatogadzira musha because you cannot gadzira musha kuZimbabwe unovaka wopunzwa musha wacho then what do you do? So Zimbabwe wacho kwakutotyisa kuita investment because zvinopwazwa saka beta nditenga hangu imba kana kuJoburg ndongotsvaga ka business kekungoita kasaluni kanongondipa mari yechingwa nevakomana kana vana vanenge vari kuno kuoneka ndomboya kuno ku1 month ndomboita chikera kana ndine ka project yandare ndatoti mari ndodzokera South Africa others kuZimbabwe we are not coming back. I'm sorry hedu but Zimbabwe tichadzokera kudzokereki chero takafatira katwiga zva South Africa kwese kuvikwa ndokumba kwedu South Africa azina basa tinongoendeswa kuZimbabwe kumusha kwedu takabva kumusha kwedu kuZimbabwe asi kumba kwedu kuSA. You can't invest in Zimbabwe. It's so difficult. Unochika kuti imba ito inopazwa plus hakuna health facility hakuna unofaune mari yako unofaune mari yako leta kutenga imba kuSouth Africa then wozongera kuZimbabwe chinoshanya wonda kamushaka kuSouth Africa. That's the thing. Otherwise kuZimbabwe hatichatenge dzimba azvite we don't want to spend you invest $300 neunotumigweyo rent it's okay invest unoisa munhu anogara imomo uchipuwa zvimari izvo zvokubatsirawo but vari kutiomesera mufunga I don't know kuti dai vatungamiri vedu vaimbokwanisa kana kuenda mamapodcast tichivaudzawo zvichemo zvedu kuti iko nezvi tinofanira kudzosa mari tichiinvesta back kumusha but nemapunzira vari kuita zvinhu nematongera vanoita nyika yavo I'm not guaranteed kuti that price randendatenga kana kuti mbaya ndendavaka ipazwe saka beta kutenga nyika ine democracy undoza ndikatenga imba yangu muSouth Africa ndino it's an investment yangu zvazodii zvazvo maSouth Africans atozongojaira kuti maZimbabwe torarama nawo chero vakadii usangoenda kurong side remutemo yavo munorarama zvakanaka vandoziva tine mumwe wedu uzomboenda nogara muno munotorarama chaiko chaiko zvokutodaro plus isuti nemukana watazoitawo kuya kunoka uchazotenga imba kulocation unotenga kunenge kune maSouth Africans ari nani kuyako kokuti unokwanisa kugara unavo zvina vasina basa nevanhu because kulocation ndokune vanhu vanoda kuziva upenyu hwomunhu then takutongoti kana atakudzokera musha tichadzokere kuZimbabwe todzokera South Africa ndo zviripo because ukazvinyembera kuti ndotenga stendi kudema ndotenga stendi inokudzwa apo wakaita 15 years uchishandira ndopaunoita stroke ukafa saka ameno ndimwari pamwe tiri vanhu vachanyorwa munext bible kuti kune nyika yakatambura the next Egypt is our Zimbabwe. Vana veZimbabwe vachibva kunyika yeEgypt vachienda kunyika yeCaanani vezvombo vakazopinda munyika yeCaanani vakadhaivheta vakapinda munyika yeCaanani yenyu yefeki isiriyo zvichazobuda mumabhuku mumakore achateverana. Nhasi ndanzwa tsitsi kubasa kwedu kune vanhu vakaona kamukato kekuenda kuAustralia amene ndonga vakangokudzana mbva vaapply vari 5 vakakwira ndege paweekend vanhu vakutanga vanopenga vakabva Zimbabwe kuenda South Africa kasvika muUK ndizvo vaenda kuAustralia unoita unoita izvozvo Australia weather friendly plus accommodation dzacho dziri nani dzani kuno chero iwe uriwo ngarega
unotoenda UK unotoenda ukamira pai ndakabva kuno kuri kuitira vanhu kuti kuzviitira. Stop thinking about people kuti vanofunga ino kutaura kuti let them talk. Iwe ndiwe kuza chinangwa chako chavo kuti ndiri kuita zvakadai, rega vakwire vari vepasi. UK yake is not very friendly for us. It's not friendly weather, environment, bills, it's not friendly. Saka kana uchingaona kwekuenda kana Canada kana Australia kana kuchinga kuAfrica kumwe, why not? Go. Chatinongoda kugara zvakanaka chete. But otherwise vanhu vada kuuya UK haisiri UK yatainzwa zvinhu. Pakaipa. Yeah, pakaipa wangu pakaipa. All right, thank you my sister. Tamba kuchova pabreak yako. How many iyi 1 hour? 2.5 hours. Dzakawanda. Dom, unokwanza 4 hours one break. Dzakawanda. Sakumba kuri kure nekwaunenge uri. Zvendani nekwaunenge uchishandira manje senge nhasi ndiri very far, about 8 miles away, saka I can't go. Akure. Utongotendera dodo moto kupinda mushopping, uchimboita ko shopping window shopping muchimungu wodi. Parking zvandoti nyika ina. Unonopanga mwana Asda muya. Unenge usinganyatsoziva manje regaidza ndimbotsvaga toilet manje ndoyanda kuda kutsvaga izvi ndinoenda patsvaga mashoko. Zvakaoma. Sorry wangu. Unoishaya unoita ngochaitira muchigubhu uri mota. Pakaipa. At least timu redu riri kuona timu Africa uchitaura reality uri paground. So vari kuona. Coming from makabva kuSA ikoko. Ndomo mahadi pakaipa. Alright dear. Hey, pakaipa. Thank you Tete chaivo. Thank you neandrestas. Pakaipa guys. Right, machinzwira handitika. Machinzwira tozosangana time tikamboyamba time timbotaura nenyaya yengozi. Handitika ngozi chii chinonzi ngozi dzinofamba sei ngozi, uye zvakare ngozi inogona kupedzwa here nekunamata. Inopedzwa here hanzi zvinhu zviri kuchinja fast. What we used to do nemari Teresa ko you can't do now. Sister, thank you zvenyu. Yes Louisa, warova, how are you? Warova wangu zvirisida kuzoka paAfrica timbola Joy Louisa paAfrica kaiwa tasiwa Joy. And ngozi unogona kunamata ikapera here, because I've seen a lot of people vachitodoita nambada tawa ngozi haiperi, asi yonzi yoenda kuchibhoi ko ngozi yapera. Saka mubvunzo ndaibvunzana nevamwe vakadzi nesuro yedu paWhatsApp group ndichiti saka guys zvinoreva kuti panyaya yekuti ngozi apa haiperi nemaprayers, saka muri kuti Mwari vari kukundwa nengozi here? It's just a question yataibvunza kuti saka Mwari vari kukundwa nengozi zviri kumbofamba sei? Probably kune vanenge vane answers vagone kutibatsira. Sometimes we do make mistakes without knowing kuti kuita mistakes. Kune vamwe mafamily medu vakaurayiwa kudhara usina tombozvarwa iwewe, usina tombozva kuti uchazvarwa iwewe, vakaurayiwawo hamene koko nevanhu vakatovauraya madzitetegura kwa utovazivi, asi ngozi dzinonyatsoafekta isusu nhasi. Iwe usina chaunotomboziva zvako, usina mbovhira wakauraya kana nhunzi chaiyo, vanobva vauya dzichiafekta iwewe. Chii chinoitika? What really happens? Vane ruzivo nezvinhu izvi please tokumbira kuti anzi kupedza ngozi kuiripa. Saka memory ndo pane question yangu, pane argument yangu yekuti saka Mwari havagoni kupedza ngozi here. Ndo pane argument yangu handitika. Toziva kuti iyo ngozi bhaibheri rakati ncharova vana nezvi zvamadzibaba avo handitika. Asi zvimwe zvachona it's very unfair kuti ini semwana ndonzi ndine ngozi yasekuru vasekuru 6th generation kubva pandiri yozobata inini nhasi, ko yadiyo kumirira the next generation yozobata ipapo. Hani muri kuona kutambudzwa, sometimes tinotambudzwa nezvatisingazivi. Maitino ndine nhamba yekunoku yanga yakapinwa ipapapa, nhamba yekusouth Africa ibatike, nhamba yangu yanga yakapinwa ipapapa. Ukaenda papeji unoiwana siripo +4479 something unoiwana ikokoko. Nditrai kuipina atimaona. Saka toda kuti timbodi ndipinde nhamba.
inhamba namba ndeiyi hanzi Mwari vanogona kuipedza but ngozi iri kuchivanhu chedu inotoda kuripwa kuti ipere. Ndoda kumbonzwa akapedza ngozi nekunamata. Tichazi maybe tichasangana naye achitudza panapa andika. So guys, muswera zvakanaka andika. Time togona kutoita kana takatogara zvedu mumablankets tichinzwa toona kuti tingatangira papi. Muoneso rakanaka guys andika. Love you.